Right, guys. And na chido. Yes, chido mfano wangu. Zili say chido. Long time dakusua. How are you? How are you, chido? Kuri say kwa kuku. Kuri say kwa kuku. Kuri kuna kuri bosha kuchido. See you soon. See you soon. See you soon. Messi Muzonga, how are you? Tadzoka guys, tadzoka. Toda kuti timbotaura pane nyaya iri panapa guys, nyaya yandigwadza. Ndafonegwa ne one of the relatives achinduza nyaya ndakwadziwasi. Ndofunga vazhinji nyasi nyaya mama kamboinzwa. But inangu nenyaya yekuti dzimwe zvimwe zvombozondijamba ndandisina kuinzwa. Asi chimwe chanoda kuti tange ndataura sati tapinda panyaya iyi guys ndechekuti tave ne dating group redu remadiaries. Tavene group redu dating rinonzi diaries dating group. Rinonzi diaries dating group for mature people. Yeah. Diaries dating group for mature people. And tavene dating group redu rekuti munopinda mu group imomo vanhu muchino nyengana muri mu WhatsApp group imomo mukafarirana monyengana. Asi handisi kuzokanda link regroup kune vandapiziva vapinda vakadzi. And this kuzoisa link the group per page because I need to verify what kupinda group. So kana uri murume, I need to verify you usati wapinda group. And I need to verify even vakadzi kune vamwe because atidi kuti muzopindwa nenyoka zvinhu zvamuri kuita kugroup kwenyu ikoko then mobva zvazobuda makona zvakutendera zvakudai. Ndosaka ndati ndere vanhu vari matured handitika saka WhatsApp dating iri kwaishona shona izvi. Saka group iri ndere vanhu vari matured from 35 and above, right? 35 and above. 35 and above. 35, 36, 37, 38, 39, 40. Nobada kuseri masiziva. Tete masiziva. 40, 41, 42, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ndoku group kwenyu ikoko. Ndoku group kwenyu ikoko. Anditika. So, varume vese please namba dzangu ndakupina apa. Namba dzangu varume munondibata. Don't worry, ndini yangu ndinokuverify ini ndini chakuverify toona kuti chinangwa chako chopinda group uri kupindirei. Namba idzi toona kuti chinangwa chako chokupinda mugroup uri kupindirei mugroup. Kana uri murume toda kuziva kuti why are you going into the group? Are you single? Are you married? I need to see you face to face and take a screenshot of your face so that tomorrow kana mukadzi akazouya achidai ndinenge ndinewo evidence kuti ini ndinoverifya hasi wera. Saka ndanditaure pano vanhurume muchinzwa handika ndanditaure pano vanhurume muchinzwa mozoya kuseri ndotine muti mugare mangoziva kana mukauya kuseri kuna simeli tinenge tiri tu imimi hanzvadzi neni musandivhunduke ini ndavhura chinhu ichi kuti muwane kunyengana handiti. Saka ndinokumbirawo kuti muye video call handika picture rako zvinenge zviri safe kwandiri kuitira mangwana pakazobuda nyaya dzokui kwabuda vakadzi vazodai handitika ini ndiye ndichitaura kuti takacheka takaverify nekuda kuziva kuti mugroup umu muri single here zvichokwadi kana kuti nokuti chinangwa changu ndechekuti mugroup ngamupinde vanhu vari single. Mugroup ngamupinde vanhu vari single vasina vakadzi. Saka varume nditokuzivai munokara varume munenge muda kudla kwose munogona kupinda. Saka you come we verify antika mopinda imomo because remember mune vakadzi vachange variko kuna na Australia, UK, Canada vachapinda imomo handiti iwo nenge nembure koda kuti mema kadonga kana nemukadzi kuti nda kunopinda tino verify. I'll verify wopinda chizati chokwadi uri single inini obviously wo chindidzo story yako handika kana uri munhu anitenda kuti zvive zvinhu kana uri munhu akutsvaga munhu ari positive handitika you can tell me tutsvaga munhu ndiri mugroup munomu ndikutsvaga munhu ari positive because inini I'm also positive. You talk to me because iwo kunyora wega kunogona kunetsa. You give me indirimo mugroup indokanda auyawo kuseri ndochikusanganisai murimo mese mugroup imomo murimo mese mugroup but vamwe unokusunguka kunyora kuti ndakadai pavanhu ini ndinichakukandira handika ari positive responda kuseri kwangu muchisangana makutodanana handika muchitodanana kana matotanga kutodanana ndakutokuburisai mugroup
hamusina nidi yekupinda mugrupu nokuti ndikakuregai muri mugrupu murume anozoda kuramba chichingozonyenga vamwe. Saka kana machodanana wachiona munhu wako out of the group tovhurirawo vamwe. Anomaona Joseph hapana hazvimbonyadzisi kuti kwanzi kurara kana kuti kudii. Vakawanda muri kungofamba vanhu ringofamba achirwara hazvivhundutsi izvo. Chinotovhunduka kana kukanzi munhu waita kenza ndoyo tovhunduka. Handitika saka vakadzi you can come kuseri kwandiri tinenge muchipinda mukati muchipinda mukadzi tichikuedhai asi varume still munoenda kuseri totanga taverifya topinda. And kana uri mukadzi wemunhuwo please buda pachinaundudzo kuti ndiri mukadzi wemunhu zvakamira zvakadai ndoda kutsvaka ndizive chokwadi kuitira mangwana. Anomaona murume wako akazaya munhu achiti murume uyu mukadzi wangu ushu. Anomaona ndobva ndazivawo kuti nyaya yacho yakamira sei. Come and tell me that ndine murume SIS MELLY asi ndoda kunotsvagawo side chiki paside ndika tizive kuti kune wapinda ane murume asi haasi kugutisiwa mubonde umu. Saka ari kutsvaga bamunini Francis paside vekuti vapote vachikwesha havo. Inini ndofanwa kuziva chokwadi. At least me alone I must know the truth. Nokuti varipo vakadaro. As much as musingazvibhelieve but variko vakadaro antori nemurume wanogara naye zvese zviripo pachiri kuchita mumba muibonde. Chaari kungoda chite ibonde. Haasi kuda things attached. Handika ari kungoda bonde kumunhu uyu zvichinda. Saka at least let me know inini the truth kuti kana yodzumosha zvodzoka mangwana techiziva kuti tutakamira papi. At least let me know the truth inini ndiri one ndizive chokwadi. Namba dzangu dziripo Kenyas, namba dzangu dzinotoripo. Woningosina nyora namba zvakanaka. Kana namba unyora zvakanaka namba idzo dzirapo namba dzangu dziripo. Ndakuza kuti mboita phone yako on and off waisa namba idzo wasave +2764 8954837 ndo ngiri namba dzangu. Anga chinotsvaga sex partner chete kuti vanongoita zvinhu zvavo vachinda. Anomaona zviriko is there zvitoriko. Hanzi ndine murume ndoda hombe. Uyo aritotaura kuti ndine murume ndoda hombe atonyora mu comment section asi hazvinyogwi yazvo pano. Handika hazvinyogwi pano saka taisa group kuti tisakanganise pfungwa dzevana vari pano ma 29 ma 30 31 tisavakanganisa pfungwa. Handi mazviona vachida kurogwa regai vapinde mamarriage yavo zvakanaka. Saka ndati zvinotaurirwa kuseri ku hazvitaurirwi pano. Handitika saka ndo nyaya yadoda kuti titaure right. Zvisinei guys pane nyaya yandoda kuti titaure panapa nhasi. Ndabatikana vidwe paya patozogara tichitaura kuti kana pane chimwe chinhu chiri kunetsa mukati mefamily handitika kana kuti mukati memarriage yako wana munhu wekuti utaure naye. Handiti don't be so selfish. Anomaona don't be selfish kuti unonyarara handitika zvinhu zvinenge zvakadaro pa in the process pozosvika pakuti pakusvika kuzviuraya. Ndofunga munoziva pane nyaya guys yakabuda handitika yemudzimai anonzi akanojambira mumvura. Ndoda kuti munyatsoona mweya yatiri kudhila nayo pandinoti kune kuti atirwini nyama neropa tinorwa nemweya yemuchadenga yatisingaoni. Mudzimai akakwira taxi kubva kuKaranguwa mwana mudiki nevana vake kutoplana kuti I want to go and kill myself nevana vangu. Kukwira taxi kubva kuKaranguwa kuenda kudhamu kuHarby Sport dam kunoti anozviwisira imomo. Ndobva abereka mwana wake kumusana mumwe ndobva awira mumvura. Pari trick ndepekuti uyu watiri kutsvaga uyu wandaposta nditsvaga uyu ini tikubva handizivi nokuti masi divers hanzi ane 3 weeks achitsvaga mwana uyu haasi kumuwana. Saka inda kufunga kuti anogona kudaro mwana uyu pamwe akatiza ari mupenyu ari somewhere because ngade yawanikwa by now bodies vakawanikwa wani de yakawanikwa. Saka kunonzi mukadzi uyu ini tikutaura sematsanangurwa andaitwa antika nemumwe woukama alright ati hake arimo mu comment section semunhu woukama kuti kunonzi muSouth Africa muno ndofunga zvinhu zvanga singasayenzi kufamba zvakanaka handimaonawo. Saka murume anga kuti akudzokera kumusha plus panonzi pakaita kamutauro kakaitika between murume wake naNatsano sezvo murume wake aishanda naNatsano pakambani 1 asi panyaya dzekuzopanana mari marapa vanatsano havana kuzokwanisa kupa mukwasha mari zvazviri. Mukadzi anga akamirira mari kumba pachibva paita mutauro kuti vanatsano vakatozoramba nemari zvachose handimaona. Saka zvadaro murume akati chinguri tapinda muSA hapana chinombobatika chatikuita chinobatika handiti. Saka ndakumbodzokera kumusha ndinoona tatiri kuZimbabwe zvaitotitira tinoita zvotanga tiita kuZimbabwe tichirima tichitengesa zvinhu zvedu tiri free tiri kwatinenge tiri.
murume ndokukwira ndokuenda kuZimbabwe. Akwira ndokuenda kuZimbabwe. Uzati network kuZimbabwe inorwadza. Nditaura tsanangura semazwiro andanzwa. Handitika ndokuenda kuZimbabwe. Enda zo mukadzi ndokusara. Mukadzi asara kunonzi mukadzi akanga sara akaenda kuna hanzvadzi yake. Kunove zvinhu zvakaitika izvi zvakaitika ari kwahanzvadzi yake. Ndokuenda kwahanzvadzi yake kuya. Aenda kwahanzvadzi yake kuya. Hamina kuti akapindwa nemweya wei. Handisi chakaitika. Asi ndichitarisa nyaya iyi ndiri ndoga. Panofange pane something chakaitika. Kukoko kuhanzvadzi yake uko. Chasina kuti agone kuti abude pachena kuti ataure. Andimaona. So kusvikira mukadzi adini akatombokomuniketa nemunhu pamaaudios andapiwa. Akatombokomuniketa neumwe munhu weukama achitsanangura kuti ndakuzviuraya, but vanhu havana kuzvitora serious. Ndine pandiri kuzosvika nenyaya ishi. Hanzi murume ndi-ex-husband wani imika. Beti ini ndiri kutsanangura ndaudzwa nehama sezvazviri. Dei wamborega ndapedza kutsanangura nauri hamawo uchida kugadzisa uziya wotaura. Handitika because wakutondikonfisa zvandawa. Nezvauri kundiudza zvine zvatove zvitu zvakasiyana. Ndiri ndaudzwawo futi nehama. Handitika because pane pavanenge vachizoya vachitsvaga rubatsiro parutsvaga rubatsiro. Handiti. Right. Saka zvadaro handitika murume aenda kuZimbabwe. Mukadzi akasimuka akaenda kumba kwehanzvadzi yake. Kwaanotonove even paakadzoka murume achibva kumusha kudzoka ndaita. Akatosiya key murume pakadzoka tonotora key kumba kwana Tezvara kwana Tsana. Handiti muri kuona. So zvadaro ndokubva mukadzi yaya anonzi akatotaura neumwe munhu akasenda maaudios achitsanangura kuti ndakuda kufa chichi. Handiti mazviona achitaura zvaaitaura. Saka zvazodaro ndofunga vanhu havana kuzvitora serious kana kuti kudii handizivi. Asi musi wacho wanonzi akazoenda kunozviuraya kwaari baseball dam, anotonzi akatanga fonera murume wake but network yekumusha yainetsa. Anzi akasiya 16 missed calls dzanga dziri pafoni. Murume azoona missed calls ndobva atry kutsvaga mukadzi. That was I think after azoona missed calls ndokutsvaga mukadzi foni haichapindi. Kwakutsvaga mukadzi hachapindi. Murume akati ndokuita madays achipa network mukadzi hachabatiki. Ndokuzodzera tega ndikwire au akubvunza South Africa kuti mukadzi vanhu vachiti mukadzi ane 2 weeks 3 weeks abva pano aenda achisikiza kuti akaenda kupi. Ndokuzokwira murume kubva kuZimbabwe achidzoka kuSouth Africa kuti anoona kuti zviri kufamba sei. Achika kuSouth Africa anonzi akasvika kuSouth Africa kuya ndobva atsvaga kuti mukadzi ari papi. Akashomba kwaigara akaudzwa kumba kwaigara kuti mukadzi ane 2 weeks akabva pano haapo pano. Akatakura nevana akaenda. Ndobva aenda kwana Tsano kuya tikanzi makii ari pano. Akasiya makii pano asi anotoriwo nemwedzi mawekisi kwadzi 2 here kana 3 handisi atobva pano. Murume ndopakachitanga kutsvaga mukadzi. Handiti maona ndofunga probably pamukuda hanzvadzi dzacho dzaifunga kuti adzokera kumba kwakewo hameno. Handiti maona saka vakangogara vakangodaro. Ndopakatanga kuchiposta magroup akutanga kuti atsvage kuti mukadzi wake ari kupi. Kuzosvika panzi pazoita mumwe munhu pamagroups kuti kune kubretsuku kune mukadzi anonzi akawanikwa akabereka mwana akafurita pamusoro pemvura azviwisira mumvura. Madii mambonotarisa muone kuti hasiri here. Murume ndopavanozonzi vakazoenda kunotarisa ndobva vanowana kuti ndiye akanga atoshaika. Asi mwana uyu we10 years mwana uyu akashaika ndiwe 4 years we10 years hasati awanika. Saka sea divers akatanga kutsvaga kuti vaone kuti mwana uyu vangamuwana papi hana kuwanikwa. So hama dziri kuti timbotsvaga futi kumasocial platforms. Anogona kudaro pamwe mwana akatiza akapinda kana mastreet kana kuti akanongwa naumwe vanhu vakachengeta mwana uyu. Ndosaka ndakanda zvakare picture yemwana because hana kuwanikwa. Dei masea divers achitsvaga guys anotsvaga dei anga akawanikwa. Handisati ndanzwa hangu history yekuti kuHard Baseball Dam kunogara kuchipinda vanhu nezvine mabhotsi avo kune vanotogara kune shaki yekuti tingati mwana uyu akadyiwa. Handisati ndambonzwa. Ndosaka ndiri kubhilivha nyangwe neni ndine hope yekuti mwana uyu pane paari we10 years uyu. Handiti mazviona because vanhu vanoenda vachitonoredza, vanhu vanoenda vachitonoswima, vanhu vanoenda nezvikepe zvavo. Kune vanotogara kuHard Baseball Dam ikokoko vanogara mukati medhamu chaimane dzimba dziri mukati medhamu vanotobuda nemabhotsi everyday vachiinda. Handisati ndambonzwa history yekunzi kune zvinodya nikikiri zvinodya vanhu ndosaka vachimboenda kunotonoita zvimatrip zvavo variko. Saka ini ndiri kufunga kuti probably pamwe mwana uyu anokwanisa kunge akaescapa kana kuti pane pamwe ariko somewhere. So ndakanda picture remwana ndokumbirawo munyatsoongorora mwana uyu. Please ndiongororerewo picture remwana
Kana waona mwana akafanana nemwana waona chero asi ukangofungidzira kuti anogona kunge mwana uya, please let mapurisa epadhuze no. Handika inyaya iri kumapurisa itazivisa mapurisa epadhuze kana kutobata isusu tozivisa hama kuti mbonoonai mwana unikwa pakati. Handi kana muri kugona kusheya shoko zvikuru sei vari munharaunda yeHarribay Sport, handika Rustenburg, because kudhuze. Handika it's easy atangona akatorwa mwana akapinda na Rustenburg because padhuze, kana imo muHarribay Sport kana kuti muPretoria mudhuze. Please ndokumbura mufambise shoko takutsvaga mwana ushu asara, because this child hanzi mwana ari very intelligent kuchikoro, very intelligent, angari mwana ari very intelligent kuchikoro. Saka ngatibatsiranei kutsvaga mwana uyu asara, at least adzokere aite reunite nehama dzake, because it's not easy muforeign land kana mwana akakwanisa kutiza. Anomaona hanzi vanhu vari kutenda nyaya iyo, vanhu havanzi hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna panonge pangoitika zvakadai panobuda matheories akawanda. Ini ndiri kupai theories andaudzwa nehama zvekuzoti mastreet agara anongotaura zvaanoda zvinenge zvisina mafacts, vanhu vanongotaura zvavanoda. Kana ukatevera mastreet unotopenga, wochatogwa mastreet ichokwadi unonge uchitopenga. Handika get the facts from vanhu vari padhuze. Andimoona. So I'm still believing kuti mwana anogona kuda semwana angakangwara angona kunge akatoona zvikuitika panapa akadi aka-escape akatiza. Saka haisi easy kuti mwana uyu anogona kutozokura achengetwa nevanhu vasingazivi vakatomutora vakatomita mwana wavo. Handimoona iye asiri mwana wavo. Handimoona. Saka toda kuti tibatsirane ipapo titsvage mwana uyu mukamuonawo, please udzai mapurisa ari padhuze tibatsirane mwana uyu adzokere kuhama dzake, baba vake varipo vakwanise kuti vatore mwana wavo, nokuti baba vanoda mhuri yavo. Hati muri kuona. So ndoda kungokuti munyatsokuona kuti mukadzi uyu zvinhu zvanga akatoronga hazvo akadliwa nenjusi izvo, kutogwa nenjusi hakuna zvinhu zvakadaro. Listen to the audios, pane patichazosvika pakuti tionesane. Handichika I want you kuti tionesane kana tapedza. Toda kuti mumboteerera nyaya iyi yemudzimwana mukadzi wechidiki, mufunge very beautiful woman, very beautiful, vana vacho ndarwadziwa mwoyo, very beautiful kids. Mufunge, listen to the audios dzakanga achitaura achitumira one of the relatives achitomudza kuti ndozvandafunga kuita, but people did not take it serious. Moyo wangu uri kurwadza meguru kuuraya vana vangu, regai vasare zvavo vachionawo upenyu. Sare zvakanaka meguru, handiri kutakura ropa mukati memaoko angu, ndakusiya vana vangu ava. Ndichavatarisa pese pavanenge vari, ndichavatarisa zvangu. Baba lari azotaura neni, hama dzangu dzandirasa. I'm alone, which means ndikasangana dambudziko hombe, hakuna anonditarisa, hakuna anondicheuka. Mesera baba lari message. Pachaonawo message achauya achizotora vana. For now vachange vachagara vari vega kusvikira paachauya kuzotora vana. Moyo wangu uri kurwadza kuti ndiuraye vana vangu, rega ndivasiye vakadaro, vachakurawo vachizvionerawo. Ndo yekutanga iyo Pachauenda muti angauye atore vana, zvimwe angasara hake nevana, asi haavhuri mameseji angu, haatauri neni, haadaire foni yangu. It's okay, mama ndavafonera ndavaudza ndataura navo, sachanditsvaga henyu meguru. Hapana ndisina kuoneka, zviri kuita kunge dambe ndichitaura, but vanhu vachiita kunge hameno handizivi, handisina kuoneka. Right. Handi muri kuzwisisa, hanzi mukadzi anga ane 29 years. Handi muri kunzwa akatotaura aitaura namai guru vake, I think achivaudza kuti murume wangu haasi kuvhura mameseji angu, haasi kutaura neni, hama dzangu dzese dzandirasa, saka I feel hopeless. Handika handina basa, zvino nani ndife. Pekutanga achiti mwoyo wangu uri kurwadza kuti ndiuraye vana vangu, handidi kuenda neropa mumaoko mangu. Asi osodzoka kechitu achiti pane yazonza pane iripo imwe yanga achinzi akazotaura kuti ndafunga ndatiudza vana vangu ndakunda nevana vangu kudi. Moyo wangu uri kurwadza meguru kuuraya vana vangu, regai vasare zvavo vachionawo upenyu. Sare zvakanaka meguru, handiri kutakura ropa mukati memaoko angu, ndakusiya vana vangu ava.
ndichavatarisa pese pavanenge vari, ndichavatarisa zvavo. Baba lari azotaura neni, hama dzangu dzandirasa. I'm alone, which means ndikasangana dambudziko hombe, hakuna anonditarisa, hakuna anondicheuka. Mese baba lari message. Pachaonawo message achauya achizotora vana. For now vachange vachagara vari vega. Kusvikira paachauya kuzotora vana. Moyo wangu uri kurwadza kuti ndiuraye vana vangu. Rega ndivasiye vakadaro. Vachakurawo vachizvionerawo. Kwashaoenda muti angauye atore vana, zvimwe angasara atore vana, asi haavhuri mameseji angu, haatauri neni, haadaire foni yangu. It's okay. Mama ndavafonera ndavaudza ndataura navo. Sachanditsvaga henyu maiguru. Hapana ndisina kuoneka. Zviri kuita kunge dambe ndichitaura, but vanhu vachiita kunge hameno handizivi. Handisina kuoneka. Right. So there is anyway ndaudzwa zvakawanda. I have a lot zvandaudzwa, even what is happening right now. Pane makakatana ari kuitika mufamily imwe yaya. Pane zviri kuitika zvakatowanda zvandisingasakwanisi nditaure hangu because hazvinei nesu nezvatiri kuda kutaura. Patati tiri kuda ndipapa nekuti mundibatsira kuti titsvage mwana. Mukaona mwana akafanana nemwana ndaposta, please share foto irambe ichienda titsvage mwana. Antimaona. Saka toda kuti titaure nyaya iripo, nyaya yekuti depression iriko zvechokwadi. It's real. Muri kuona depression mukadzi uyu akashaya kutaura naye. You see kuti akatotaura kuti ndoda kuzviuraya, ari kuti akataura kuti ndaoneka, hama senda kuonekai. Hakuna munhu akamutora serious. Vakangofunga kuti ari kutaura idambe, and hence she was serious. Anotonzi musi mwana wakadzi achindamirira mwana kuti adzoka kuchikoro, nhasi tikuzviuraya. Anzi mwana atodzoka kuchikoro, pane wakasendera message kuti mwana wangu adzoka, ndatomuchinja. Handitika achitoudza, but people they didn't take it serious. Vakafunga kuti ari kujoka. Vadikanika, people are going through a lot out there. Vanhu vakatakura kurema, vane zvakawanda zvari kutakura, zvakatakura zvakufamba nazvo. Ndambokuti tichitanga live yekutanga, ndati unoswera uchiwana zvokunonyora nekunotuka pamusoro peumwe munhu wausingazivi based on zvawakanzwa. Do you know, have you taken your time to find out kuti munhu uyu ndisati ndanoenda kunomuturika ndichiseka, what is she going through? What is she going through? Before ndambosvika pekutanga uko, kana muchiri kurangarira kungoti ndinozotaura wangu pachikuru plus marodhus anozotiwandei, but kune vanenge vachibata vakunyazondiziva vanozviziva. Tichitanga kutaura, ndataura ndikaita kunge vanhu vakati matukwa ingana ndautukwa, ende zveshuwa handina kutukwa, handiziva ungana ndatukwa handina. But ndandichitaura vakawanda tofunga ndikurevera inini. It was not about me. It was not about me. Why did I say that? Vakawanda right now vana vari kufamba nemaproblems, guys. Vanotya kutaura maproblems avo because achitaura ari kunosekwa achitukwa. Ndambotaura nyaya kuti musacreate maghost. Handika munoziva kuti vazhinji vakucreate maghost iwaya kuti ataure neghost. In the process ghost riyapedza kutaura nyaya yake ari kurimisuse, because akauya achitaura ari yakazvimiririra anotorwa sezvaari onoitwa joko. A real story, a real life issue iri kuitika inotorwa yonosekwa, yonopostwa, onotukwa. No one knows what this person is going through. No one knows what this person is going through. This was a 29-year-old lady. Anga ine life kumberi kwake. Asati amborarama zvokuti ararama zvokudaro. A very beautiful somebody. She opted for suicide. Dei akaita suicide ari ega. Akabva enda nevana vari kurwadzirwa. Ini ndi kunyanya kurwadzirwa wangu mwana. Kubereka mwana ane 4 years kumusana. Mwana asina chaanoziva. Mwana akatoberekwa chinzi maybe handei vana nkunikwa tukwenda kunodya KFC kune imwe town. Vana havana kuziva kuti vari kuenda kunosangana nemusiki wavo musi iwoyo. Kuuraya vana zvinorwadza. Kubereka ozvikanda mudhamu nemwana. Kana uri mubereki wandida kunyatsa kuimagina kuti panguva iya zvakaitika iyi, pamwe mwana akatraya kurwisa ari kumusana kwamai. Mai vakaramba vakatosungirira kuti ndinofa nemwana wangu. Pamwe vakatraya kudii handizivi. Mwana obviously hapana kuti anenge atomborwisawo munhu. Nenyaya yekuti akafila kuti murume wangu hachatauri neni. Hama dzangu dzandirasa. So this is going to everyone. Kuhama dzedu.
vatinotamba navo nevatisingasivi. Hama dzangu, vanhu vakatakura kurema mufunge. Vanhu vakatakura kurema. Vanhu vakatakura kurema. Tisadaro mufunge pakurarama. Makore ekusara chivhairana akapera. Makore ekusara chitasarana pasi akapera. Guys, ndiudzei chinodadisa pakusara uchivhairira mumwe munhu chii munguva ino yatiri inoi. Ndiudzei chinodadisa pakusara uchitasira mumwe munhu pasi mugore ratiri chirino iri. Chii chinodadisa pakutasira mumwe munhu pasi? Chii chekuti ungati ndodada? Chii? People are depressed, guys. Vachifamba. Depression haisisina kuti kupi kana tukupi everywhere. The economy is affecting everyone. Mwema dzinza ino affecta everyone. Everyone. Medu, ndipewo medal. Kana ti menduri yamakambowana pakutuka vanhu. Vanotuka vai. Vane magosti ekutuka. This question is now directed to you. Pamunotuka paya vanhu. Muchitaura zvamunotaura muchinyora vanhu vakawanda mugosti. Ndipewo gold medal kana bronze zvayo medal yamakawana. Makawanei pazviri? Chamakawanawo chamunoti takawanawo pazviri. Nhasi takauya negold medal. Makawanei pazviri? Hapana. Zero. Pane ane bank account yake kambowedzi pfuma yakawedzera here nokuti ndanga ndichituka ningi? Aripo here anoti bank account yangu yakapfuma yakanuna because ndakatuka ningi? Aripo here? Hapana. Upenyu idova. Pano panyika tiri kutandara. Tiri kungotandara panyika pano. Ukangoziva izvozvo, uchaona kuti uchapedza nguva yako uchitsvaga umambo hwekudenga, uchitsvaga Mwari. Pane kusorotsvaga kuti ninga adyei, ninga arara nani, ninga aitei. Muri kundinzwa vadikani? Aino kuti ndichaofenda vakawanda, but handina wandiri kutuka, handina wandiri kureva. I'm just saying it in general. Mukazozvitarisisa, mukazogara pasi muri mega sevanhu, muchatozonyatsokuona kuti zvatiri kuita is just nonsense. Zvandipei? Hapana. Ndabuda nei? Hapana. Iwe wacho wakatoitawo izvozvo, unotori you have your own problems. Dzakutoshetedza kudzila nadzo. Hakuna notanzi handina problem. Iwe wacho utori nemakukutu eproblem, utori nemakukutu ezvinhu zvaunazvo. But uri kugona kunodaro umwe munhu wakawanda mugosti. End result, vanhu vanozviuraya vakomana. Kune vamwe vanhu vasina kusimba. People they die. Hama vadiwa, ingave hama yako yauya ichitaura kuti ndine problem. Dzidza kuti umuteerere. Hauna mari yekumupa. Yes. Haunawo chokuti umuofe. Kuteerera, just listening, guys, it's very important. Listening is very important. Kungoteera, kungogara wakateerera munhu kudai achita pour out nyaya dzake, zvinobatsira munoziya. Kazhinji vanhu vanombouya vabvunzei vamwe vari mucomment section, anongoti ndakangonyarara, ndangoteerera. Apedza kuti ndasunungurwa mufungi kukudzai kwandata nyaya yangu, handina chada komenta, handina chada pinda, ndangoteerera achitaura. Otombochema ndangoteerera. Muripo here simeni? Ndoti ndiripo. Achichema, okontinya kuchema. Ombofila sokuti ndakanyarara, ndaenda, muchiripo? Ndoti ndiripo. Kusvikira apedza shungu dzake wachiti, hey, mweya wangu wasununguka. Maita henyu nokunditeerera. Totodropa phone. Handina chandataura, ndangoteerera. Dzidzai kuteerera hama dzenyu. Nokuti people are going through a lot. Vanhu vakatakura kurema. Asi zvese zvokuti munhu wese anove free kunoti rega ndinoconfida kuna Teresa, rega ndinde kunoconfida kuna Lucy. Asi zvese zvokuti munhu anogona kudaro. Umwe munhu ane zvimwe zvinhu zvokuti zvakakomba haagoni kuti aende kunotaura neumwe munhu. Chero wasingazivi, haasi free. Kune vanhu vakadaro kuti they are not free to say, to go and share anything na anyone. Anofa akazvitakura. Chiregai kutora zvinhu for granted, guys. Panguva dzakafanira idzi munhu azoshayika, azofa, ashayikwa, vakutsvaga. Vanhu ndopatakotara kufunga kuti but akaisa mameseji, akaisa maaudio, dai panguva yatakamhanya kunomutora, dai takamhanya kunotsvaga, tikadazozvitsvaga, guys, tinogona kuona kuti hama dzemukadzi uyu dzakatotaura kuti haiwawo achadzoka, munhu mukuru. Pavakamushaya vachiona key dziri mumba mavo kwaanga ari kwadzadzikoko, but iye asingaoneki, vakataura haiwa achadzoka munhu mukuru, anotsvaga kuti aitei, achadzoka. Tinogona kuwana kuti tinogona kuve chokwadi zvakadaitika ipapo.
kuti hamukadzi mukuru anodzoka tsvokotaita sei, but mameseji aripo, maaudios aripo, mamanzwa, but mukuti munhu achauya, munhu akatakura kurema. Hanzi naIV pinda I knew the husband. Right now we don't know. Me, I don't know. Handizivi. But mu audio ya ataura vanhu 2. Ati baba alari akasinotaura neni akati hama dzangu dzandirasa. Saka inu tinizomanya nekuti kwanzi hama murume ndianga ari konzeri andikwanisi kuda repozi pabuda mapato maviri. Hama nemurume. Vanoziva chokwadi ndiwo murume nehama. Isati si chokwadi isi audio ataura murume nehama. Ngatiteererei vamwe vedu. Tsvakai hama. Social media ngaive kutsvaka hama. Ngaisave social media kuti unongochimbomirira kungoti kwaitwa nyaya ndokuoenda kunokomenda zvinhu zvakaipa nguva dzese kunokuchidzira kukuisanisa vanhu. Ndinokuona yangu. Munenge muchikuchidzira. Buritsa iwe, buritsa zvinhu iwe ngaitiwe nyaya. Come on guys. Fungirai the next part. Fungirai the next part. Kuti alright zvamuruda zvobuso zvoburitswa. Ko uya sina mhosva uyu kokana kamwa poison akafa. Muchazotaura tichisakati buritsa. Zvinoda maturity guys. Entertainment inouya ichidarika. This is the truth. Hard truth. Entertainment comes and goes. But life yemunhu yakakosha guys darika entertainment. Handi muri kunzwa. Fungirai the third party inenge iripo. Ruzhinji kwenyumba muconversation ndakakona mazuva fura. Nandikomenda hangu mamwe mazuva chine ndichingotarisa. Buritsa hayi kuti nyima entertainment ndo entertainment yacho zvakafambira isu buritsa come on guys. Anoburitsa moseka mudarika but party yanga isiri kuziva zvairi kuzva zvamati aburitse zvamapusha munhu kuti aburitse pamhepo munhu anoneregwa guys anoburitsa. Anofumanza akamwa poison akafa and then what? Makuchidzira. Zvabuda. Maseka. Zvadarika. Your life goes on. What about the third person isina chainoziva? The third person isina chainoziva yodi. Katsadare guys. Neria, you are right. We blame ZANU-PF. Because they is senga eva pachigaro. Chamisa apinda pachigaro. Makamba nakutovurwa. Vanakuinda kubasa. So we still blame ZANU-PF. Because hakuna mabasa. We are now evil. Because hakuna mabasa. We are now evil because hakuna mabasa. We are doing evil to each other. You preach unity kunzogu. Muno preach unity vanhu mabasa. Vanobatana sei vachisikira vese kumukama kusenzwa riviri vari vese. Vanosvika pakungogovhera nekutukana nekuitana godo. Hatichadi kuona munhu anenge aita chinhu chakanaka kana ndabudira kana ndatenga mota yake right now pasocial media pa. We can't say congratulations. Inogona kuve congratulations yepamuromo but moyo ngandibvire. Mota yekuhuriwai. That's where we are right now. Say vana veZimbabwe. Ndopatasvika. Because godo rekuti handina saka yawanikwa zvakaipa chete. People cannot share their achievements on social media right now because unotozvitukigwa. ZANU-PF, we blame you for all this. Zvatiri kusangana zvikuitika kuvana veZimbabwe. All this death and everything. Vana hakuna chokuita. Vana vachiswera kubhata shukamba nachigadzira bhutsu kumakuseni vachichaisa na 5 anosvika kumba aneta osvika achigeza achidya achivata. But nenyaya yekuti hakuna mabasa tikutamba kusocial media ndokubasa kwacho kwatinoti kubasa. Uchibhadha kwasocial media zviri nani unenge uchiti pabasa pako because uri kubhadharwa. Pabasa pako uri kubhadharwa kana uri pasocial media. Ko iwe usiri kubhadharwa pasocial media. Iwe usiri kubhadharwa pasocial media uri comment section but uri changwisho kuchidzira kuti buritsai. Buritsa iwe tinakigwe muritse munyadzise azvita hakuna buritsa zvobuda and moseka modarika and then what about the next person aripo zvinhu zvinda painternet kaizvi vana varipo ava vachakura mangwana vozviona kuti kwainzi baba vedu vaidai mwana anozviuraya guys anozviuraya ngatidzoranei ngativei vanhu vanodzorana guys ngativei vanhu vanodzorana. Tozati munhu wese tine hasha dzisingaiti pasocial media but you guys come on tiri 1100 pano hamusati manetere negativity wega pachezvako. Are you not tired negativity? Hamusati manetere nokuona unachitukana hamusati here guys.
chinyuwani chicho chamuchaona nhasi chauya nhasi chinzi chinyuwani chauya ichi chii pakutukana kwevanhu chii ndisi tinenge tiri muconversation tichikuchidzira nditi chii you have seen it all, you have heard it all. Zvese mazviona chituko hapana chamusina kunzwa makanzwa zvese mukadzidza zvese mukadini. You should be tired by now. We should be tired by now. Kuti guys kuti unachituka kuti fuck off. Hapana were kukudzidziswa kutoera mba ndiende ikoko kana kuti kudzidziswa zvokubika ndindewo ikoko. Hapana were kutaurwa zvine musoro ndindewo ikoko. Come on guys. My diaries, I see you. My diaries, I see you. Ndenge ndichikuonai. My hard die diaries tewe pano. Murimo mu comment section ndenge ndichikuonai. Don't do that. Don't do that. Nguva yatiri haichadi zvese izvozvo. Haichadi zvese izvozvo nguva yatiri. Inguva yekutsvaga Mwari. Ngatitsvagei Mwari, ngatitsvagei kuraramisa mhuri dzedu. Ngatitsvagei kuraramisa mhuri dzedu titsvage Mwari. Vakomana Mwari akadzoka nhasi tinofira here social media. Toangwa chida kunopisirwa here social media and up yakainventwa naZuckerberg yekuti iye Zuckerberg naye achatotongwawo nenyaya yeapp iyoyi. It's up to you Tinashe semunhu wechirume. Tine hanzvadzi dzedu dzakafanana neTinashe hanzi inini I'm not hangu tired semunhu ndakandosiya Netflix undidaro. This is coming from a man. A man wokuti mangwana we are looking forward kuti hanzvadzi yedu iyi azoita mhuri yake yachanga achiriritira. This is what is he saying? What is he is saying right now? Verengai comment yake. Nini hangu I am not hangu tired. Nisisi ndakandosiya Netflix for pano. That's who you are, my brother Tinashe. Sorry to say this, but it's the truth. That's who you are. And you never change. Even if ukada kurora nhasi, haurori zvokuti yaita marriage yako ichalasta. Because you are toxic iwe pache zvako. You know, maybe wakapinda usiri toxic, but you end up being toxic uchida usingadi. Inini I'm not God. We are not confident. Munosapota ngochani. I am not God. The Bible itself says, do not judge. I am not God. I don't judge anyone. Don't tell me about ngochani. I am not God. Chandinoziva vanhu vakafanana neni. Ndine zvitadzo zvangu nditori mutadzi ndakagara pano kudai. Ndakamirira kutongowo nezvitadzo zvangu. Who am I to take the first stone and cast kune munhu anozviti ngochani? Who am I? Who am I? Bhaibheri rinoti Sodoma neGomora zvakaparadzwa nekuda kwengochani. Rodzokazve roti judgment is not for you. Leave judgment for me. Saka uda ndikwani papi? Where do you want me to fit in? Wadati ndinde kune munhu anoti ini ndiri ngochani ndonosvikoti siyana nezvengochani Bhaibheri soko raMwari haridi. Don't you think they know? Don't you think they know? Avazvizivi. Ndiuze ndasingazivi shoko raMwari kuti rinotaura kuti haridi ngochani. Iwewe usingasapoti, why can you not start your own platform now? Iri anti ngochani. Windonzvara kuti ngochani hatidzidi, utuke ngochani ikoko, uitaure. Why would you want to send me? Inini ndofa kuti ndijudgwe, ndinotanga kunokanda dombo, iwe uri comment section wakanyarara. Inini ndinochinda kunotuka kuti ngochani ndita uda kushandisa inini. Iwe open your own platform tuye kwako iwewe. Tikunzwa uchitaura chokwadi uchivaudza kuti ngochani hatikudii munyika medu zvikazodai uchitaura zvoda kutaura ikoko. Don't use me. Don't use me. Inini I love people as people. I love everyone. Why wasarudza kuti ngochani usina kuti zvirema? Because inini kuzvirema unondiwana ndiriko. Kune vanhu vanonzvorora njere ndiripo. Varombo to the last ndiripo. Vapfumi ndiri munhu wevanhu ndinoenda kuvanhu vese. This is me. I go to everyone. This is me. I actually feel much more comfortable kune vakatarisigwa pasi vasina vaya vanodzikisigwa vaya. Ndotori comfortable ikoko. Because I know the feeling yekudzikisirwa notadzirwa pasi. I know it. Nditori more comfortable ikoko. Saka you confident you can go and go start your own platform. You are very toxic. Rikandiku block. You are very toxic. We don't need you here. And say vanotukana tukana. Atina unatatipusa tukane. Tati susu, how do you feel? Let us block. We don't have your energy.
pese panotaurwa chinhu chinenge chakanaka, obviously the devil would try to send some other people to come and defend his kingdom, like what Confident was doing. Siyai vanotukana vatukani nokuti hamusi Mwari, muri kujaja. Tikutsiurana panyaya dzekutukana, tikutsiurana panyaya dzekuti chokwadi chikapinda mumunhu ukaziva kuti ndikutaura chokwadi chataurwa chinenge chakanangana neni, unofunga kuti ndakureva inini. Ina handimuzivi Confident, handimuzivi. Pachandoziva panotaurwa chokwadi kazhinji kacho ukaona zvakubata bata iwewe, ukaona zvakubata bata uzoti soko iri rakanangana newe, chinja pana kuti uye uchidefenda zvisiri izvo nokutsvaga nyaya. Chinja, tikutsiurana. Handisi mutsvene ini, ende hapana pana mboya chindiri mutsvene, but based on nyaya yatatichitaura yemukadzi ushu, nyaya yemukadzi uye tachitaura ndoenda kuti tisvika pakutaura masiko kuti munoona guys kuti hatizivi patinenge tichitukana kuti munhu watiri kutuka chii chaakatakura. The problem is asati amboita incident pamasocial platforms ekuti kune munhu akati vakazviuraya, saka we think kuti idambe, musiwo zvinonzi zvaitika nepatichazoona kuti zvinhu izvi zvitori serious. Milimeo ungazvijustify wakadii munin'ina wangu, it's up to you, but iwe uri munhu. Handisi kuzoda kukuti anhu kana kudii, but iwe uri munhu. Anditika iwe uri munhu, kana waona zviri right you continue. Uri munhu wenyama wega. You guys, it's not like hamuzivi chakanaka nechakaipa. You know, you might try to justify and do what, but you know the truth. Zvakafanana nekuti umwe munhu mazuva aya kune vanhu vanditi unofambira nadhumepi ibhishu, handiti but haana kusiya here chibhishu chacho. Ndakafamba naye ndaimuonesa mukufamba imomo mbijana vachara zvavanoda including my own husband. Right now ave pane akatosiya ave pane chimwe chinhu. Judgment was not for me. Kuti ndibve ndamutina ndifambi newe hureyo kazodai, it was not for me to judge. Mwari vaifanga kuti vazopinda vega. God sent me, vakashandisa inini. God used me kuti ndisvike pana dhumepi uyu. Hameno takasvika pandiri sei, I don't know. Tikasvika pana dhumepi, ndikataka kufamba naye, ndafamba naye, taingotaura ndichingomudzawo mukuseka. There she is today. Ndosimuka nhasi ndoenda pane vari kuita zvechimwe chanhu chavo. One day you never know, nogona kuzogara nayo pasi kana Mwari vakutuma, kana zvina Mwari mukati vanokuteerera musi wacho. Kuti saka uchasvikepi uchidai, haatori offensive zvokuti anozopedzisira kutuka. Anogona kuzongoteerera zvezvaana Mwari mukati. Ndinde nenyama nemweya zvangu zvameli ndosvika ndotukwa hangu, ndotanga kutukwa malife ndichitukwa. Ndambove Mwari here asikana? Handisi Mwari. Saka what am I saying? I'm just saying kuti guys, ngatichasei vanhu zvavanenge vachisangana nazvo. Tisati tamhanya kungoposera masoko, kungotema, kungodii. Timboonawo kuti zviri kufamba sei mulife yavo. Let's get to understand. Kana vachibvunga tumbonyazonzwisa kuti is everything okay? Talk to them. Ukaona message isinganzwisiki kubva kwama yako, handika chimbofonera uzoti uri okay here. Svika paground uone kuti zviri kufamba sei. Svikai paground, vanhu vari kufamba, ndati tiri kufamba, ingori nyama chete inongofamba iyi. Asi vanhu vakatakura zvinhu zvekurema mukati chaiko chaiko. Zvokuti izvozvo pana chizoda panapa. Kunotori nevamwe vari kutofunga mweya wesuicide iwoyo. Varimo mukati umu. Regai ndimbovhura malaini. Fonai, regai ndivhule malaini. Regai ndivhule malaini. Ndoda kuti mumbouya. Andika hanzi vanhu vari kuda mari. SIS MELLY. I don't know, handizivi. You only protect it. Ndosaka moyo wavanjanja. Ndosaka ndiri kuti tiri kutsiurana. Because tiri vanhu venyama. Ndosaka tiri kutsiurana. Tiri vanhu venyama. Including you, hazvina kuti socialite, hazvina kuti chii. Tiri kutaura people as people. Zveu socialite ndiwo kutoisa kuti socialite zvikazodai ndiwo kutogrupa vanhu. Ini I'm talking to people. People in general. Hello? Hello, SIS MELLY. Mushe kuri sei?
uri right zvako. Ai ndaida kungotaurawo panyaya yamai vakuzviuraya. Vanhu problem yatiri kuita mukurarama umu, munhu paunenge uchitaura maproblem ako hapana munhu anokuteerera, ende mukazvitarisisa vanhu vanozoda kutanga kubhlemana kuti ye murume akazodai, ye chino chikazodai, vakuda kuomeserana, but munhu anenge akataura nguva yazvinenge zvichimurwadza. Vanhu ngatidzidzei kuteerera munhu paanenge achitaura nyaya yake, ogarawo naye pasi womunzwisisa kuti chii chiri kunetsa. Ndo zvinhu zviri kudiwa muupenyu, nekuti vanhu tiri kutambura kunze uku. Ndo zvinhu zvandaida kungotaurawo hangu izvozvo. Thank you very much, Kola. Thank you. Hanzi vanhu vanotoseka, hakuna munhu anoda kuteerera. Kwada kutaura nyaya yako instead yekuti vakuteerere. Hanzi chii? Okay. All right. Okay. All right. No. No, ndamuzwisisa. Hey. Okay, no, my sister, and I want a message yako. Hey, all right. Oh, ex-husband yenyu. Hello, SIS MELLY. Hello, can you hear me? Yes, I can. Okay. Saka murume uyu matiyanga iri ex-husband, baba wemwana wenyu. Vakatinga vakatondorora, takatombogara tese. Yeah. So you heard about the story? Story ndakangoiona uchitaurwa naMo Boys Minutes kupage yake, andautomboita nabasa nayo. I just passed through. Ndaona scenes yakatadzwa kunyorwa. Then somebody from their family akazondita nematambudziko. Okay. Then they told me. Then ndopandakanotsvaka nyaya ndobva ndaiteerera. Then I realized kuti ndakatopfuura ndapo ndikati I don't have time for life. Yes. And I sent the message kumba ndichiudza munin'ino wangu, boom, mwana ndiye anga ine phone and he read everything. Hey. Saka ndichiri kutomboita damage control kumba soni mwana. My son is 15. Saka ndakaisira munin'ino wangu kuti this is what happened. Your son anga ne relationship nevanin'ina vakiri ava because we still hoping kuti uyane 10 anogona kuva aripo. Avatozivana. Hey, mamusina kumudza kuti kune siblings ariko. Aiwa, na baba wake takasiyana when mwana was 9 months. Saka baba wake they talk, but so imi mama nobata ere mumaoko kuna baba emwana wenyu? Ndabata havasi kumbonyanya kutaura. Ndofunga ari traumatized. Ndabata, I phoned him. I said ndakamisira message nditi where are you, ndoda kufona. Akati ndiri kuSouth. Saka I don't have his South African contact. Andakufona and aiti ari kudemo nezuro kwacho. Hey. Pakaipa my sister. Nimnamo katitobata imi maoko tichine namaskani. Zvinorwadza because vana they are innocent, vana they are innocent. Akashaya munhu kutaura naye hatichazivi, akashaya munhu kuti amuteerere. Would want to blame. Isusu problem yedu vanhu, chero ndikaudza munhu zvandinetsa, people they don't take us serious, but havasi kuziva kuti these issues are real. Zviriko ndo zvandandichireva pacomment yangu kuti SIS MELLY baba Deoron, my son is Deoron, kuti murume uye anga akatondorora, takatombogara tese muZimbabwe. Zvakaoma. Asi mama makagara imi zvakanaka? For long, the marriage didn't last for 2 years. It was 1 year something. Then I moved back kumba kwedu. Vainetsa nditi baba Deroya. Social media SIS MELLY. Vainetsa. Ndainoti takutotsvaka kuti mukadzi anogona kuve chii chakaitika, nokuti mamboona here mukadzi wachimuzive. Very beautiful lady. Zvakaoma. Very beautiful lady. Zvandinetsa ini kuti shame. All right, my sister. Mameni mungotoona kuti mataura nemwana. Okay, bye. All right. Baba avanikwa ni problem. Hello, dear. Hello, SIS MELLY, murisei? Muri sei? Tiri kwedu, nematambudziko nematambudziko vedu we. Ndezvinorwadza mufunge, ende pakadai so unotoshaya mazvi because kutaura chokwadi paanga achitaura izvozvo vanhu vanenge vachiri ignore and we face these things because unoona
aprocha hama dzako Mm. vanenge vachiti gara kumereji zvinhu zvisiri kufamba woenda kuona dzemurume vanenge vachitora saidhi remurume chero munhu achikunetsa sei chero munhu achikutambudza sei wongonzwa zvichinzi ye gadzirisanai kana chero munhu ane vakadzi izvi zvandimaona kana asara nevana murume achiramba kutaura naye pane zvakawanda zvinonetsa zvinenge zvichidiwa chakanaka vheri chino chakakosha ndechekuti vana vanoda baba namai kana musati maramana kana munhu achisakude anofanira kutaura chokwadi kuti aiwa inini ndachade your life munhu wozida nedepression iyoyo pane kuti munhu kuti ndichakuda achikubata uyanga zvinorwadza mufunge. We've all been there because inini zvandibata because unenge wamboita problem yekuti sometimes even the husband's family start saying hey iwewe wakambenge waitei iwewe apa ndiwe uri pa-abusive situation now they are defending, they're looking for faults iwewe hey mukadzi wafanira. Do you know sometimes it makes you start to question yourself kuzviona uri useless kuzviona usina basa sometimes you know. Thank you. You start to think what's the point. Unofunga kuti what's the point because wamanya kuna mai vako maybe havasi kuti gara kudzokera kumurume womanya koita makangaroo court iwewe apo unenge watoita decision maybe mozopedzera masvika ipapa handidi kunyepa zvinorwadza. It's so sad mufunge, but this man nefamily iyoyo ignore right now what are they saying because zvakanaka kudai vachiti takadai zvikaramba ezvinezvi God kamwari ka ndewedu tese baba vaka wherever they are and the other men listening kuti kana usade mwana wevaridzi wawana zvakanaka pedza zvinhu zvako zvakanaka ubve zvakanaka kana kune vana people must learn to be civil. Leave uchiziva kuti I will need that person because ane vana vangu. Usaite kunge wazowana princess imwe isingafambe pasi. Ndo zvinenge zvaitika ipapo. Why was he ignoring this woman? Mukadzi ane vana 2 anofanira kuvachengeta sei vana 2 ndevako. It is your responsibility. Chero uchimusiya enda uchiti ndaenda ndichachengeta vana vangu. Then that person knows, oh, we will be talking. That person knows, let's be civil. That person knows kuti aiwa rudo hapasina. Hakuna munhu akazvarirwa kuti achafane murume but ngazvipere zvakanaka. I know there's no relationship that ends well but we all have to accept at some point kuti there is no more love tapesana. But I'm so sad and I'm so sad about this story. I listened to it. Kuna mkoma yes, I mean, the foundation. It's so sad, and we all experience these things to a point where you do things and you think of your children. It was a solution because look at it's sad abuse inenge chizoitika and unenge chizokuchengeta vana vangu better ndiende nevana vangu. We just need to pray for everyone, for all of us that are going through all these things. And tinamatire mwana uyu asati awanikwa kuti maybe vangawanewo closure because this boy will end up homeless and all over the place and depressed nenyaya yekuziva kuti chii chakaitika. Tingati tirambe tinamata tinotenda nezvese zvamunoita. It helps because listening to this unofunga kuti handisingeka panzapa and then you try and find other means to deal with things. And thank you so much. Thank you, my sister. Mashoko makukutu. Thank you very much, my sister. Thank you. Patagwa mashoko aneudzamu apa, guys. Patagwa mashoko aneudzamu zvakaoma. Right. This is the thing now. This is the thing, guys. Let's do it like this. You are there, pakati pedu. Anitika. You are there, pakati pedu. Milimeo, I need to see you WhatsApp kwangu. Milimeo na either. I need to see you WhatsApp kwangu, please. I need to see you WhatsApp kwangu. So all those guys varikufila that there's a comment and a pin up pakaipa. I go through the same. Even now I'm dealing with this. She's in a situation whereby she might end up feeling hopeless to the point that what's the point
Hence, that is not the only solution. That is not a solution at all, killing yourself. Anditika, ndikuda only the people vanofona, anditika, varikutaura kuti tiri musituation, anditika, like you feel hopeless right now. You have tried talking to your relatives, anditika, wana vasikuteerera. You just want us to listen. What we don't know what you're going through, right? Varikuda, iwewe yidha marwe, iwewe. Ndikungoda kuti vanhu tu vanongoti tukuseruku. We want to release zviri pamwoyo pedu. Tiri kungoda kungoti titaure. We just need kuti vanhu mungoteerera. Handitika ndokumbirawo, but before musati mafona ndokumbirawo yidha nawe uyu pindai muinbox mangu izvozvi. Pindai muinbox mangu right now before usati mafona. Imbomirai kufona ndimbotaura nevasikana ava true ndakakumirirai kuinbox asikana. Itai fast kuwhatsapp. Pindai muwhatsapp. I tried kuzviuraya 3 times at 2023 over a terrible a horrible breakup. Pain yacho is just too much. It's just too much. Unopererwa. I still walk around like a zombie, but I have to be strong. You see, tine vakatodaro. Mirai makadaro guys, panzvada kugadzisa 2 minutes chete. 2 minutes mirai pakadaro. These are very sensitive situations zekuti kana tichitodzitaura even panapa we need to be very much careful. Very much careful. Because munhu akauya achitaura nyaya yake pano ende akatrigiwa pakati tikatadza kunyatsozvihendla zvakanaka akatrigwa kana kutukwa kana kudii mucomment section guys ndokuudzai. Inoita herere here. Yeah, my one. Right. Right.
saka ngatindirei mberi guys. If you are there kana muripo vari kuda kuti mufone handitika anzwa kuda kushare nyaya yake hanzi how can you make a call. All right, this is my number, this is the number on WhatsApp. Use on WhatsApp. Let me just number issue. Kune vasina number issue. Number iyo. Kwanzi ndimbosiya vana vangu ndinofa navo zvinorema kusiya mwana wangu kumunhu asingadi ini anozoda mwana wangu sei. No, I plan some mbuya nana. Right. Ndaisa number guys. You can call in now. Come and share your story. What are you going through? Chiri kurema. We might not have a solution to your problem. Okay. Hi baby girl. Hi baby girl. Hello, SIS MELLY. Tiri right kanjani? Ndiri right. Inongoshayawo nyaya yangu. Sorry, I'm too emotional. It's okay. It's fine. Panozokuitika pakati pangu nevana vangu. It's okay. Ndakasiyana nababa vana vangu. I think now mwana wangu wopedzisira ane 9 years. So another one ane 16 years, but akaenda mwana ane 3 years. Akaenda nvarova akandiudza kuti kuno Cape Town vadzokera kuZimbabwe. Vandinyeepira kuti ari kuenda kubasa. Ndasara ndichitambura nevana ndibva ndazoita find out kuti hama dzake ndo dzanga dzataura kuti ngaandisiye nenyaya yekuti pane patisiri kuwirirana. Nenyaya yekuti vaida kuti ndigare kumusha kwavo ndibva murume wangu anditaiwa indogara nemukadzi ndozvandakamuroorera. Saka vana kufara kuti ndiuye kuno Cape Town kuzogara. Saka ndagara nevana vangu ndibvadzokera kumusha ndakatambura SIS MELLY nevana vangu. Mwana wangu kusvika vakamusiya ne3 years ike zvino zvane 9. Last year ndopakasanga kubudikira kuda kuchengeta vana. Pakangovada kuvachengeta 1 year iyoyo akabva adzoka 3 months ago zvikanzi ndipe vana vangu nokuti vari kukuremera. Nyaya iyoyo yakanetsa SIS MELLY zvekuti mwana wangu ane 16 years akasvika pakuvaudza kuti dedi ndakatambura naamai ava kubva kudhara but mai veko makanyarara. Why you do this to my mother? Zvikanzi ndiuri kufurira mwana. SIS MELLY that man every day mwana wangu akangodaira zvaanenge adairika kuWhatsApp dzimwe nguva ndinenge ndisipo anobva auya nekusero kuti uri kufurira vana ndipe vana vangu. Otaura zvakawanda SIS MELLY zvokuti ndakapotsa padiki ndatora vana vangu one day ndaenda navo mwana wangu mudiki ndakamubata ruoko ndikanogumira kusiu because every time I try SIS MELLY ndi munhu anoshanda day and night kuchengeta vana vandiri one handina kana munhu anondibatsira but ike zvinovakura all families they are fighting kuti I must give them my kids. I only have kids, I don't have anyone. SIS MELLY, that's only my kids I have. And ndakatambura nawo zvisingaite ndisingarare mumba ndichienda kunochengeta chembere masikati nemanheru ndichienda kucha kunoshandira vana ava. Asi vakura vakuonekera akuita fight against me again kuti ndipe vana vangu nokuti vakura. SIS MELLY zvinondibata. Murume uyu ndakachata naye certificate riri pasi pemubhedha. I don't know how to sue him kana ndadzokera kuZimbabwe because it's like it seems like ari kundiabuse emotionally. SIS MELLY handisina hope. Ndingori nehope mumba mangu nevana vangu ndikavatarisa handikwanise kuzovasiya futi nyange zvikanzi ndinofa ndinotofa navo nenyaya yekuti handina imwe option nokuti hapana munhu anokwanisa kuzochengeta vana vangu zvakare. Right. Chinzwa munin'ina wangu. Vana vako ivavo ndo hope yako. Vana vako ivavo hapana kana ane 18 years. Handikunzwa. Vana vako ivavo hakuna munhu anokwanisa kutorera vana vako right now. Handiwanzwa. Izvozvi uri kutongoregerera murume ariko Cape Town ikoko. Aiweke zvinhu zvari paBeit Bridge. Ringagare kuBeit Bridge. South Africa panongouya achida kufurukisha paya iwewe just go to the police and report. Mutemo haubvume kuti atore vana. Handiri kunzwa. Hautobvumi kuti atore vana mutemo. Saka usatombozvinetse zvako. Iwewe you just need to block him. Hauna chokuita naye. Ngatore nemwana wake. Iwewe block him. Ari kutendera message uchimaona because wakamu-unblock. Unodei kwari? Ndakatomubloka at first akadzikana afona kuchikoro nenyaya yekuti inini vana vangu ndakavatsvagira nzvimbo asati aenda anofona kuchikoro ofona otsvaga ofona obvunza oita sei hama dzangu anodziziva nokuti kuhama dzangu akasvika akataura kuti ndakamusiya nokuti hatisi kunzwisisana hama dzangu dzikatoita against me but ndakatisaya kuvabudira pachena kuti aiwa
ngatigadzirisane izvo angu ndikandori negirlfriend yainayo kuZimbabwe but munoziva kuti munhu kana akaita girlfriend anoita fanike iwewo munhu wakaipa handiti ndakagara sisimeli for 5 good years ndisingazivi kwari ndisingaite sei akazofona through kuchikoro kwemwana ndopaakatanga kuita communication nemwana chiona unzweka iwewe handingadi kuti nditi but zvinokanganisa kuti mwana kana achifona achitaura zvinhu handizivi mashikwanzvara kumwana handiti dei zvaigona wangoita zvokuti iwewe usiyane naye zvachose zvokufona kuchikoro achibvunza kuti mwana wangu ari sei handioni kuti zvakaipa kana daudzwa mwana kari sei handioni kuti chakaipa nekufona kuchikoro hazvinei newe but pauri iwewe your peace of mind is very important right mwana wako ari kukura achazoona unhu wababa vake handiti wazviona achazomubloka ega zvisina iwe mukati akauya achiti kudii kola tibate kumapurisa straight episode mapurisa straight episode kuti angoswedera padhuze newe chete anotoifira anotoenda kujeri usanyanya kubatikana nazvo sitere kuti zvidya mwoyo vana vako vadiki hakuna munhu anotora vana vane mazera iwayo vanogara namai alright iri bo zvakaoma right ya pakaipa hey hama nona chi saka hama pane padzinombotorawo here masaidi edu isu kuti vanongotora hama the opposition party ya pakaipa haya fona itinzwe alright munhu ari kuZimbabwe saka akaplai peace order anonoseviwa sei kuZimbabwe anoda kuti iaplaigwa ari muno kuti apiwe peace ngikiri yacho muno hello dear ya ndisisimeli ndaona message yako kuri sei okay right ndotoshaga kutangira papi tangira ipi kutanga right inini ndakasiyiwa nemurume ndofunga 2016 chindisiya nevana ndakanga ndisina zvekuita kana kushanda ndakagara nevana 4 years kubva 2016 kusvika 2020 ndakagara nevana chikafu akanga asingasatombondipi saka ndakafunga kuti zano ndereki sezvo ndisina chekudya nevana ndisingasapiwi chikafu nemurume saka ndoita sei ndisiye vana kuna vamwene munina vamwene kwaaiuya iye nemukadzi vanga kugara naye ndofunga pana amwene tadzingori dzimba 2 maline 2 kudarika kusvika kunogara vamwene ndokwaiuya asi kwandiri akanga asingauyi saka ndakaona kuti solution ndingaita sei sezvo chikafu chiri kuenda kuna amwene abeta ini ndinosiye vana kuna vamwene iri ndoya kuSouth Africa ndakanga ndisina kana mari yebhasi ndakapa malaita TV yangu akandiyambisa ndikauya kuSouth Africa 2020 ndoya South Africa ndakagara kuno 2 years ndakanga ndisina access nevana vana ndofunga ndaimboita zvema-access apo neapo pandakauya pacho tichimubhodha akabva atotora vana achibaenda nawo access nevana pambasina ndakauya ndakagara kuno 2 years ndagara 2 years ndovana zodzokera last year kuti ndichitore vana ndichione vana sisiberi ndakanyimwa vana sisiberi ndakangoona vana musi wa 2021 ndopandakangoona vana chete zve2 hours nemusi wa 25 zve2 hours kuti nditi ndipe vana asibva aramba sisimeri zvinhu zvinondirwadza saka ini tombofunga kuti ndikadzokera futi kuZimbabwe ndikakwanisa kuwana se2 hours dzandakawana pakutanga idzi inongotora vana vangu beta ndovapa poison zvangu vangu nevana no kola no haungaurayi vana nekuda kwekuti baba vavo is being selfish vana vane makore mangani pane ane 7 years ne10 years akanditora ndine mwana wangu one kurwa ndakandimbori kune mumwe marriage topazondora ndine mumwe mwana saka akatora wako neyeyu vese vari 2 aiwa naye ndine 2 wangu inini patakatanga kunetsana
achindishungurudza ndopandakafa ndazotora uyu fandamuendesa kuna baba wake. Uyu wekutanga yana handina problem naye nekuti ndinotaura zvese ndinoita zvese naye. 2 hour ndiwo anondishungurudza. Kona ikola handiti madiko kuenda kuZimbabwe mapurisa handiti mutemo unoti vana kugara namai here? Kuti nditore ndigara nevana handina pekugara nekuti pandaigara naye takanga tine imba yedu yatakanga tatenga. Still go to the police and ask kuti vana nogara navo. Ini pandinenge ndauya ndiringoda access yevana kuti ndimbopiwawo vana ndite madhezi nevana pandodzokera ndomudzosera vana. Co-parenting ndo yamuri kuda. Munhu wacho munhu ane nharo zvokuti munhu ane mari kana kwama dzangu akaenda zvokuti ini kokuchiti ndichimhanye kuenda. Kola ane mari ane influence kwama dzako handika but haana influence kumakoti. Haana influence kumakoti. Kola do the right thing. Problem ndiye kuti mune muchiti varume venyu vari kutenga mapurisa saka makutidza kuti muite mamwe machannels. Hanimaona ingazvira uri kushandira vana vako ende haungaurayi vana kuti unotongegwa kuti wauraya vana vasina mhosva nekuda kweusefisha baba vavo. You go to Zimbabwe, take leave. Une mari yako enda kuZimbabwe, enda kumabimbire ezve anomirira vakadzi handika. They will help you, they will take you through kuti wozviita sei. Handiona kuti muapply kuti ukwanise kuona vana. It's not like kumutorera vana. Uri kungodawo access kuvana vako chete. Surely that can be arranged. Uruda access chete paunenge wauyawo kuZimbabwe hausikanambotoda kuenda nevana. No, vana vari right kuna baba vavo. Ndoda pandinouyawo ndibvumidzwe kuspenda time nevana vangu ndodzosera vana kuna baba vavo ndodzokera kubasa. Ndoda kutaura nevana vangu ndikatengawo foni ishorawo nevana period. Vana vanochengetwa zvakanaka kwavari gavagara. Kuchengetwa zvakanaka ndishori asi pane pamwe pokuti ndinombowanawo nguva yekuti ndombotaura nevana vacho. Ndo zvanda kuti unofa kuti uchizvifambira samai upiwe access yevana kuti uone vana. Mutemo chero upi neupi haungarambi kuti ndoda pandouya unoenda kuZimbabwe kangani pacho. Chero dei ukaenda every month unofa kupiwa nguva yaunoda nevana vako. Izvo zvamataura zvokuti tenge tichitya izvo zvezvo. Ehe. Muri kutya chete, muri kungotya chete. Muri kungotya chete but fear of the unknown. Munotosvika ukatozvishamusika zvanochinjawo kutoti paunouya anotouya zokuti oi vana. Eha, inda kune inonzi Justice for Children ndiko kuZimbabwe. Alright, hanzi vanozvikwana kubatsira free of charge kuHarare uko. Alright, ndiri kwaMutare. Unoenda kakuHarare, Mutare mune Harare padhuze apa. Enda kwaMutare kuHarare ufambira nyaya dzacho ndokune maoffices eJustice for Children. Ufambira nyaya dzacho. Alright, sharp. Hanimono ndozvinotinetsa zvimwe tinenge tisina information yakaningirira hanzi SIS MELLY Kola is a threat kuvana. Yes, she is a threat to vana. Zvaatotaura apa, she's a threat kuvana. But kungoti isusu tiri vanhu, hatisi vemutemo, tiri vanhu venyama. Saka tinokuti we understand, we look from on what she's saying from the point of view yana mai nokurwadziwa. Asi dei kuri kuvanhu vemutemo anga singapiwi vana. Akataura zvaataura apa kuvanhu vemutemo apiwi vana. Because anotonzi anopiwa vana poison akafa. But isusu tiri kuunderstand where she's coming from. Andoona, tikutaura naye samai. Animazviona. Handifungi kuti anoda kuuraya. Guys, imbomira kundisendera mamessage ezvekuti mupinde mugroup revanhu vekudanana iri. Muchapinda tichiri palive iri important. Handiti group haritizi rafugwa riripo. Haritizi. Life is very important. Ine malife evanhu mukati. Zvino mukauya muchindivingira zvinyanzo kunobhishurana kugroup uko. Tichiri kumboita nyaya dziri important guys. Handiti. Ngatimboita zvatiri kuita panapa izvi. Hello. Hello? Yes, my sister. Who say? Mushe kanjani? Kuri right. Ndangobira-birawo. Ndandangoda kukomenta kaSIS MELLY. Nenhau yemataura yemukadzi uyu akakanda mwana. Just hold on. Yes, I've got the key out. All right. Yeah. Yemukadzi uyu azvirasira ndiri kubasa sore ndiri kubira. Okumwana okuvakanda vana uyu. Munoziva zvesuicide. I personally attempted suicide 3 times. Nenyaya yerelationship. 2 times ndikapedzisa ndiri mukoma for like some days. Munoziva ndine support still yefamily.
family was supporting me vachindidzoka kumba siya murume hazvina kana basa vachindisapota zvaitondida handina kunzi godzokera kumurume kana kudii but ndaitongonzwa kuti kusiya kwacho murume wacho heartbreak yacho I don't think I can cope with it kuramba ndichiendera mangwana ndichifila pain iyoyo mumwoyo mangu saka I thought kuti kungofa kumbozvizorodza kuti stop thinking stop feeling pain saka ndaitomwa ndakambomwa 300 mafenegan hey kana pane anomaziya ndikamamwa ndikaenda ndikanopambwa kuparenyatwa but you see kuzimbabwe hakuna rehabilitation paunoendeswa for maybe kuti vane depression nestress vakangondiendesa kuannex you see kuannex uko ndiko vanhu varitomhanya mushini chaiko apa iwewe you need real counseling you need kuti ubatsirwe ine different kuti andichingodhiragwawo ndikangogarawo 1 week 2 weeks ndariliswa next heartbreak same person iyewo uramba usiya wadzokera futi vamwa mamwe uchiti this time ndondizosera futi kuya still hauswana nahelp yaukufana kuita sei yaukufana kuwana but takazowo family or whatever sometimes kusangoda kuti you can't take the pain you just want it to stop pain yaukunzwa yeheartbreak iya pane vamwe unenge wainyatsoinzwa zvekuti you feel physical pain neheartbreak chaiyo woti I just want that heartbreak to stop and I just want to sleep chero kurara hausi kurara kudya hausi kudya brain dzako dziri kungofunga ndakatadzei ndakamite ndakatachiko indava kandidaro indava kandidai then you want to just make your mind slow down wongoti I just want this to stop you see so sometimes you dzimwe nguva imhepo mhepo dzine dziripo hadzo heartbreak chaiyo some people take it so different but ukaona wakuzosvika pakuda kuzviuraya nemweya chaiwo unenge uripo hakuna munhu chaiko anongofuma achingotoda kuzviuraya spiritual chero indantorina namai vangu vaitondisupporta my sisters supporting me but it didn't matter I just wanted to start sespirit saka mukanzwa muchiti senge vaiva musikana uyo adai maybe murume zveshu akakanganisa vanhu vangava vanokanganiswa narume but avazviura hama izvese nedipasenda vangava vanosvika kana handipataura nevamwe vanga vasvika hama dzapa dzinganditeereri but vanozviuraya but uyu angodaro mhepo yacho inenge yatenderera ipapo inenge yasimba zvekuti I'm telling you from experience inenge yakasimba zvekuti you just want it to stop so that's my contribution on perspective yemunhu akambozamawo kuzvisumbirira kuti zvinofamba sei so mazuva ano hamuchaiti matsotsi wayo never how did you conga ndakazoitawo munofamba asikana even kuti unenge wazofamba because ndakatozoona dzato itori mhepo chaiyo yange itoriwo mhepo yakasimba and takangofamba takazosvika pakuti munozamai muchitenderedzo muchendisa kune vanhu vasingagoni kubatsira muchitambiswa mari and all that then takazongosvika pakuti I wanted to also advise others vari kutsvaga rubatsiro kuti endai kuzinata munoenda vanoda zvechivanhu not kuti munhu wese anengafunga zvechivanhu go pawebsite rezinata go pafacebook page rekuzinata you ask president wepo wekuzinata anokudirecta to the right place kune vanhu vanobatsira the right problem musangoudzwa kuseri kwedhiri vanhu vanozokubatsira zvinhu zvakaipa zinata iri maofisi dzavo ari kumutown you go there ukaudza problem yako vanokuudza kuti anobatsira zvakadai ari kwakadai ari uko ari kwakadai anenge ane certificate rekuziva ari certified vanoziva kuti havakubatsire zvinhu zvakazonyika kumberi takaenda tikaona rubatsiro zvikangopfuurawo tinotenda my sister thank you very much at least you are okay now yeah fine thank you suicide guide is a spirit suicide utori mweya suicide is a spirit yakatoipa suicide nokuti iwawo wakafunga kuti kuzviuraya hello yes kola hello SIS MELLY makadii mushe kanjani mushi
ini ndoda kushirawo nyaya yandibata SIS MELLY, kundibata svika pekupedzisira kozi ndiriwe vamwe vakambosangana nemasituation akadai but ndikapabuda hangu. Ndinotenda kuti mweya wekuzviuraya una kundishanyira but kubva pandasangana nenhawika ndiri kuona senge depression yangu yabva yatosimuka. Right now I'm alone but ndatotanga kubvunda anxiety yabva yatotanga, depression iyaya ndaimboti yapera but zvikutoita senge zvatotoka, kuita senge ndatomutwa maronda. What's going on? Chii chakaitika, chii chikuitika? I went through a lot SIS MELLY, zvokuti izvi zvokuti hama dzinokuramba zveshuwaka ndakazviona, ndakazvibvuma, ndakasangana nazvo. Ndakasvika ijine pakurambwa nechechi yandaitemba kuti vanomira nemi. Zvezvokuti unoenda kuti every problem pavanhu vekuchechi chero ukazowirwa nedambudziko. Kazhinji isu pachatinobhilivha matiri, kunyanya kana uchienda kuchechi, unongochitoti ndikafirwa ndinowana vanochema nemi. But ini ndakasangana neproblem, ndakasvika pakuraswa kubva nechechi kusvika nehama. SIS MELLY, my phone was dry nguva iyoyo, ndaishaya kana anoti mamuka sei, maswera sei, ndaimushaya. I was in South Africa, murume wangu akauya kuchando, it was 2020. Vanhu vakatirwa vakadya mari, vakati masisters akatanga kufamba nemota inendisina, but he was my husband for 20 years. Vanasita vake vakatanga kudhiraivha mota inendisina nevana vakasvika pakutadza kuenda kuchikoro. Chakazonyanyorwadza chakazoita kudambura mwoyo wangu. Murume wangu akazoplaya akaenda kuZimbabwe. Aenda kuZimbabwe akazonosvika anga kudanana nemusikana wepa next door open my house. Ndo akazosvika vese kuZimbabwe kuya. So I went through a lot. Zvokuti ndakatsvaka hama zveshuwaka, ndakashaya kana akandimirira kana akandisapota. Cause hapana aikwanisa kutsiura murume wangu kuti zvauri kuita zvakashata, nekuda kwokuti munhu wese aida kubva kumurume wangu, but inini ndichisafa nevana. But all along for the 20 past years ndini ndaishanda ndichiita zvese SIS MELLY, but nguva yaakangowana mari akatidhamba akatisiya. But I thank God kuti Mwari vakazoshandura zvinhu zvikazofamba negwara rakanaka. But situation yasvika umwe wangu uyo azosvika pakuzviuraya nevana Saka makazogadzana nemurume uyu? Akazongoti paya kwakuchizodzoka akuchienda kuhama, kozi time yakatofly achibva kuchando achienda kumusha, he blocked me for the whole month. Apa inini vana fees rent, ndaigara imba yaita 7,000 rent, apa ndiri madhumbe, zvinhu zviri kuramba kubalansa, vana havasi kuenda kuchikoro. Saka ndakabva ndaita depression yekuti ndakatomborasika njere. After kurasika ekoko chimuudza munhu aitokupindura kuti handisini, ndakati kuti upengi. Varume vanokubata rafu zvokuti wega unonyatsoona kuti murume hazi mwana wamai vako. Ndakakanganisika brain. Ndinotenda Mwari kuti varungu vangu vakamira neni vakandisapota, vakandiendesa kumadoctors kusvika ndatanga depression kutopinda pamapirids. Ndikamwa mapirids. Pandakauyawo kuno kuchando akazogadzirisa mapepa, tikauyawo kuno kuchando zvakatombondi-affecta kwenguva yakareba. Saka I'm still in a healing process. Mave nenguva yakadii mainda? Takauya last year September. So zvichiri fresh. But how is your relationship now naye? I thank God kuti so far I can say in 4 months time now there is a big change. SIS MELLY, but still ndezviya zvokuti ukangosangana nenyaya idzodzo kunyanya mumastreets, ndiri kutoita senge ndichimutwa chironda. Zvese zvandakasangana nazvo zviya zviri kuita zvichimbodzoka mupfungwa, but now he is trying his best. Akunyatsoswededzawo but takamboraswa SIS MELLY zvokuti ndakamboti Mwari bheta muchindipfuudza. Ndaive munhu yokuti ndaizvibvunza mibvunzo yakawanda, ndozvinozosvika pakuti munhu ozviuraya. Ndakamboita sei? Chii chandakatadzira Mwari? Kozi chechi maimufundisi vangu ndakasvika pakuvashedza kuti ndine problem, kozi ndaenda kuita masandi kuti ndikapinda muchechi nguva yekunamata ndinopedza ndichichema.
saka nekudzidzawo nekukopa kune vamwe nezvo zvatinenge tichiona izvi kunzi kusheya kwakanaka. So kuti kupedza maimufundisi vangu ndishe ndivaudze problem yandinosangana navo semunhu waMwari, pamwe anogona kuti yaitipfugamhe tinamati ondisimbisawo, but sisinelika chakatobva chaachiseko. Ndakaona maimufundisi vangu vabva kumba kwangu the following day ramangwana, she posted on her status kunyora kuti depression, family advent, failed relationships, family disputes. Maimufundisi vangu, she decided to post on her status. Saka zvakabva zvaita kuti kana kuchechi kuya ndisitaende. Zvakabva zvaaffecta even my sister vandakatora kuZimbabwe ndichigara navo kuSouth Africa. She was close to me, but nguva iyoyo SIS MELLY ndaishaya kana wana ainoka padoo pangu kuti mai aimuristei. Ndaimushaya. Ndaimuka ndakazvimba miromo nemaziso, ndakazvimba nedepression. It was overthinking. Kubasa ndaiti ndikaenda kubasa ndaisvika ndaitadza kushanda, ndotanga kupunza zvinhu, kusvika rungu wangu nditakura wondidzosa kumba. Ndaitosendera vamwe vanhu vekuchechi mafotos, ndakazvimba muromo, ndakazvimba maziso, but ndakashaya SIS MELLY kana akauya kumba kwangu. People they only celebrate your downfall. Yeah, this is deep. Hakuna hama inomira nezvepo kana zvakarema. Ndakazviona SIS MELLY. I'm feeling pain for this lady. Ndiri kunyazonzwa kubatikana nokuti ndakapinda napo ndakadongorirana nerufu. Ndaishanda SIS MELLY, but ndakazosvika pakutokundikana kushanda. Mari yaitambira murume wangu ndingadai ndakatosiya chimadhumbe. I think achangouya kuno kuAmerica, but ndakaramba ndichishanda nokuda kwokuti pakaita vanhu vakabva vaita vadyi venhaka yake besides family yake. Sister yake chayakatanga kufamba nemota indisina, but ndandine license. Ndichitoti ndichivaudza maproblems angu, vaitotengerwa even property ndisina. Ndichivaudza vainyatsondipindura kuti your turn is coming, nguva yenyu ichauyawo, seimi muchida kuzvifananidza nemi. Ine ndiri sister wake, ndiri weropa rake, imi mamuzi weropa rake, saka kamusarwadziwa kana ndaitirwa chinhu. Ndatengerwa brand nyuka, but I thank God SIS MELLY pandakauya kuno ndakangosvika, ndangu ndichisvika September. Ndibva ndangogara October 3 November ndabva ndatwana basi muno muAmerica ndikatoshanda. So far in less than a year ndakatotora license rangu, ndakatotenga mota yangu. Wow, that's good. Mwari wakanaka, ndinozviita Mwari kunyaradza. But I think you need to sit down with your husband and uwane closure, because as long as usina closure ucharamba uchingo like find a good environment, tell him kuti uri kufeel say, tell him the truth how you are feeling. Panosangana nyaya idzi ngaanfa kuita part of that healing process. Yeah, well, SIS MELLY, I think ike zvinoka zviri kuratidza kuti munhu akuswededza mhuri yake. Utomboendawo kumashopping, chotengerwawo bhutsu, chitoita sei. Anotombofona like 3 hours tichitombotaurawo nyaya dzokuti mupedzi muchitukana, munopedzawo mune zvakanaka, muchitomboronga. Cause at first kubva zvaakauya kunoku aingoita zvinhu zvake achironga nehama dzake neshamwari dzake. Hey, idzo hama idzi. Aiwa aita nehama dzake. Inini nditone vazukuru vamwe vakabva vatonzi vadrive kubva kupi, but inini I was in Zimbabwe kuya kuzomaka pekuisa stove mumba mangu. Inini mandaifanira kuzobika, mandiri kuti ndo imba yangu. Tikanzi ndati vaende vanomaka pekuisa stove nesinki mukitchen. Tikati but why? Even choro denda ndiri kuSouth Africa ndaikwanisa kutozviita inini SIS MELLY. Ndinoziva kutoti kitchen yangu ndiri kuda kuti singi iende pakati, but hama nekuda kwokuti dzaidya ndaiti wese wandangoendera neproblem yangu chichava kuti murume wangu akaenda kuSouth Africa, akaenda kuAmerica, but akabva afly akaenda kuZimbabwe. Most of the moment akafly akaenda kuZimbabwe akanokusvika akagara nefriend, pakudzoka futi kuno kuAmerica SIS MELLY asina kuti hey, asina kuonai. Shame network yake yadona. Oh, yeah, this is deep. Hey, it says, yo, yeah, mazviona kuti vakadzi vakatakura kurema. Handi mazviona kana muchifungwa tichitaura nyaya dzemufirimu, mazviona kuti vakadzi vanhu vari kufamba vakatakura zvakakomba. Ivo varume vari kuenda kuhondo rini naini? Vari kuenda kuhondo rini? Handiti kuti ngavaende kuhondo vanogadzirisa nyika. Vari kuenda kuhondo rini?
vari kuenda riini kuhondo? Ngavaende kuhondo, vatungamire kumberi, vaende kuhondo vanhurume. Unozorora, taura ko Godwin unosvika pakuzorora. Kuenda kukwira gore rose ari kuAmerica, kuenda kumusha kunogara negirlfriend, kudzokera asina mboenda nona mhuri yake. Hello dear. Hello Simeli. Zviri sei? Sorry, ndazoona kuti live yanga yapera kudhara. Okay. Live yanga yapera kudhara, saka ndaitofona for maconvention, so mubvunza mamuchibvunza. Alright, shut up. Kuti sina makozi wanenge vachifona. Hello. Hello, Debbie, SIS MELLY. Mushe ndikuti sina makozi. Okay. Avakata aisho. Kati network yangu. Okay. Hello. Sorry, phone yangu. Okay. But ndachida kuti unoziva kuti ndachida kuti vanhu vatsinzwisisa kumaonero andinoita kucontributor. Do you know kuti nene I used to judge vanhu vanenge vachidzi munhu azviurayirei. Hey, it's selfish nekudi. First and foremost, I think kuti we need to understand the mindset yemunhu anenge asvika paposition yekuva suicidal. I only understood when I went through it myself. Kana tichiti depression chaiyo, kana tichiti depression or mental health issues I think takambotaura panapa kuti depression haisi stress yechinhu chinopfuura. It's an overwhelming feeling yekufila weightless. Kachiti overwhelming zvekuti unoshaya kuti unoita sei. Munozoti like the funny thing for me ndezvekudai ndokana chiti theory imwe ndinoiziya but action ndo inorema, because unonzwa vanhu vachiti dai wamboedza kunamata kana kuti just look for things you like doing. Tsvaga kana inokupira kana kuti yes vanhu vangadaro zvako, but are you understanding the mindset of the person? Pananyora comment ndiri kuda kuindisa kuti vangu kuhondo ndochida kuti vaindise pafirst line chaipo. Asi usadaro iwe usatisekese nomvuyo, tiri kutoita nyaya iri serious mama. Ndamboda kunyarara siya zvaramba ndochorambe rako Lusimbi. Exactly. Ndachiti hatimbokona kuti ndo zvazvinoita kuti munhu unenge tinenge tisinganzwisise kuti zviri kufamba sei. Izvo zvati kutaura zvekuti vakadzi vari kutakura kurema, mukadzi akazviuraya uyoka, munoziva kuti unenge uchitonzwa kunge there is no way out. It's either do or die. Ndo zvaunenge uchinyatso chaipo. And it's a struggle. It's a struggle. Inangu, what I believe in is therapy. Ndo yandinoyakulipa in therapy chaiyo, because at the end of the day tikati damata anditi yes, prayer helps to some extent and kuti munhu wacho naye that is suffering, that I believe kuti they would have prayed so much about their situation as well before watozosvika pabreaking point ipapo. Unenge watosvika isi we come from a Christian country zvekuti munhu ukangoita problem unotanga kufunga Mwari kuti Mwari ndibatsirei anditi. Saka I don't think kuti it's a matter yekuti munhu anenge asinganamati, but it's just to have someone that is a listening ear kuti akunzwisise kuti chii chaizvo chinenge chimboitika kumunhu. Saka dangu I believe kuti ende mamwe ma-mental health problems sisimeni like we've always said pamatalks edu aya e-mental health anditi. The other thing inango chandi among my mental health issues, they require medication. They require medication. Kuna na bipolar, kuna na schizophrenia and all that. Schizophrenia you're hearing voices. And some of the people, those voices will be telling them to kill themselves.
but kune mapiri tacho that will calm those things, and we have a long way to go. Pane nzira hombe chaiyo, there's a long way to go, because zvese kazhinji kacho kuti tinongojambira kuti akaroiwa kana kuti ane mweya iri paari and all that, because people have to understand the root cause of the problem. Munhu akati ndiri depressed, anditi don't just put it as an umbrella term, because people are get depressed through various things. Mwachauya achitaura it was through a breakup. Mwachataura kuti it was through an illness. Mwachataura kuti it was through loneliness. Mwachataura kuti it was through childhood trauma. Kana kuti mwachataura kuti it was through marriage trauma. There's a lot of things. Saka you have to understand the root cause. Ndambonyora zvangu, this was me thinking out loud. Kuti sometimes, you know what, that SIS MELLY kid, are you able? And it is just a thought. It's just a thought that you have to think through. Maybe you should form a crisis team. There is crisis team. And just crisis team is if I feel really, really down, ndine number, kune crisis nige phone number, emergency number. Yekuti tinofona. And you would need someone to talk to. There's counselors there 24/7 round the clock. Sakadanchiti, maybe if you form a crisis team and it my volunteers and independent question, all my volunteers that have a heart to listen. Even if it's 20-30 numbers, guys, in the crisis team yedu. Diaries. If ever you're feeling down, try any of these numbers. Per number 20, 30 SIS MELLY. I will show you all about different time zone. Because sometimes you know how many times I've bothered you SIS MELLY. Sometimes it's not only because they don't even understand. It's easier kudururira munhu wekuti haatokuzi and I'm just feeling down. That kind of a service, I'll need it as well. I know personally, I'll need it as well. Bandiri panapa. So it's just a thought and I'm thinking out loud. You know what? Says we took it at a movement. You have done this for a very long time, for years now. Which that is the mental health, trying to understand what it is and all that. So maybe why not have our own crisis team? You can go to Munanongo phone. Those my number, you can put Ingo phone for any of these numbers. How shall I one and not our new? And I think that's a good idea. Tinao vakawandisa ma-counselors. It's just that kuti atina mbovera takaposta number dzavo avabude pachena, but ukatoya kwandi uchiti need a counselor zvinotokupa one same time. Tinavo vakawandisa vagara vabentukuzaiti vari kuseri vaya, but munenge musingavazivi. You only knew one. Naingoziva ndiselina chete. Tine vakatowanda izvozvi, kune vanotori muma-counseling as we speak para, kune vari muma-session izvozvi. So but zvakutaura, I think it's a very good idea kuti we ask them kuti vatsvage manumber vasingazonetsi kune vamwe vanhu vasina basa ebasa ekuti we pin them toti iyi ndiyo crisis team yachona, imimi mobva maziva namba idzodzo. Anytime you feel like talking to munhu totakapina padenga apo pamapinned post up, unongotora one of the numbers and then wogara nayo wobata anytime utaura nayo. Tinava vakawandisa. Because I remember just last week, 2 weeks ago, I was going through something that was really eating me up. Ndikangonyora anonymously ku PH. I just wrote anonymously nyangu, and then people commented and it issue that what I was going through, and then out of there I just picked one person. I picked one person. Ndipo unenge uchipindura futi anonymous kuti ndikati can I please come to your inbox, and SIS MELLY this woman akataura neni zvokuti I just felt so much better. I felt so much better than and it was able to what pushed me to here, because they needed the post getting almost over 200 comments. You see, and then I just picked one person. So that there is always someone that will listen to you of guys. Course. There's always someone. Ili kutauraka, ndinogona kutaura zvokuti
zvandiri kutaura kuti theory zvese zvokuti unoita sei ndichitaura nemuromo kudai I can do. I have a lot of things to talk about. Even today Sisi Mary ndikanzi Lucinda, do an impromptu speech about any topic. I think the first topic that will come to me is mental health, because I've realized through lived experience that us as Africans, we are way behind. We don't even understand these things. Even kana kuvana chaiko chaiko, there's depression even kuvana. Do you know that there's depression as well in the elderly? Yeah, of course. In the elderly, vakuru vana sekuru nana gogo chaivo, zvezvokuti they are empty nesters. Zvezvokuti tinovakangana. We don't emotionally check on them. We have nherera dzatine vana vanenge vakafirwa kana kuti namai kana kuti vana vanenge vakafirwa nababa. Iwewe semunhu handiti ari kuteerera panapa. All of us have got a family yokuti unoziva kuti vana vekazeni yangu akashaika akasiya vana. Don't just think kuti helping them financially kuti kuvabhadharira fees ndatogona zvese. Talk to those children. Emotionally check on those children. Kuti urikunzwa sei now that mom is not there. Urikunzwa sei now that dad is not there. Urikunzwa sei now that your parents are not together. Because zvimwe zvinhu mukada kutarisa zvimwe zvinhu, some adults that are struggling today, they are struggling because of the things that they went through when they were young. Why can't we start to solve a problem in those young children? And they are growing up in an era where there's internet. Most of the times we don't even check foot. They know a lot. They know a lot. Guys, we struggle every day, but you know what? Every day that we wake up and every day that we go to sleep, inenge plus one day ravakunda iroro. Saka aiwa, thank you so much Sisi Mary, rambai muchitibatsira musatisiye please, because ipo pano ndo patinotofeel safe isi vamwe. I feel very safe here. I've always said that I feel like a diaries is my home, and I want to thank you, and I always forever appreciate you Sisi Mary, because initially kudai ndoziva kuti ndinokunesa isi but you have always been for me. Thank you so much. No, it's okay, Lucinda. Thank you very much. Ne idea, Shakari. Thank you very much. I think we have to start putting it in play. Chataura ne team admin team to na tutango to work around it. Maybe probably by Friday. Nenge hapo team inda unganiza ise. Okay, thank you so much. Thank you very much. Good idea. All right. I think you guys can agree that was a brilliant idea. Yeah, Ataura. You guys saw that you don't have to come to Sisi Mary every time. Mchifona na 1 o'clock in 2 a.m. Unongo number chero ripo papa unongo umboneza umwe papa. I think that's brilliant. That's why I always say hello dear. Hello Sisi. Murise. Hello Sisi. Nirera tizvangu murise Sisi. Mushe. Sisi Mary nine nyaya yangu inedai tabatikana kwazvo nemukadzi ari kunzi vakazviuraya nevana. They are living your life yedu tega. Inini Sisi Mary, I've been married nemurume wangu for 11 years. All right. Sisi Mary, kutaura chokwadi, marriage yangu I just enjoyed it for 2 years. Kuti unenge uchingonzi ndozvinoita mudzimba, unombosvipa kushinga, umboshinga. Inini murume wangu ndakati naye aipa munhu kuti gawo mbereko. Panguva yacho ngoitawo mimba yake, ndanga ndine mwana wangu wandandinaye akatichengeta. For real, akatichengeta nemwana wangu, and nanhasi anotora mwana wangu semwana wake. But problem akurawo asina mwana, akabva atanga kubuda panze. Sisi Mary, it was not easy for me. Kataura nehama dzako anokudza kuti siya munhu yeye udzoke kumba. Semunhu wemukadzi unozvifunga kuti saka toramba here ndichingoti ndagara nanhingi regai ndimboshinga.
But past the 5 years, SIS-MELLY, ndazosvika pakuneta. I don't want to lie, especially this. SIS-MELLY zvakandomera. Akatora mumwe mukadzi. And the thing is, kuti ndichimusiya munhu akatondipa chirwere already takutonwa mapirisi. That mind yekuti wauchika ndiani one. But it is I'm sorry, I'm so emotional. No, it's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Ziti kunyange wakabuda akanora pana kwari kwanisa kuenda kunoona akarani zokwanisa kumitira mimba dzacho ndiyada kutonozvarwa Mukadzi ane mimba yada kunozvarwa ndiyada kuti fone nyuta achibreka mati mukadzi uyu wave naye ave nenhumbi yada kunozvarwa inini ndine nhumbi yada kutonozvarwa futi ko handisi murume wenyaida mwana here handini aitsvaga mwana SIS-MELLY saka achaidi wakati ukuda mwana hana SIS-MELLY we are struggling ndinoshanga na 500 and a half but SIS-MELLY ndinombofunga kuzviuraya nevana vangu kusa kuenda madzi wachingoti siya munhu wacho kana wada kudzoka kumberi nevana anovachengeta ndiani kana ndikada kuti network yavo iri kujamba handina chandiro kuita mimba yenyu nemwedzi mingani izvo zvinda7 months saka iye aripi murume uyu anenge achina kukuramba gara pamba ndina kumbokuramba ko zvemwana chitenga anekuzoti atokwana hatisi kuzvinzwa anoti chii anongoti gara pamba ndifane nyeri kubreka ndisiyazokunzwa mirai ndikufonere back let me call you back zvakaoma mazvinzwawo guys mazvinzwawo here zvanga chitaa ndachandanzwa ini yanga ichikatakata mazvinzwawo Hello Kola makundinzwaka zvanani hapo yanga ichikatakata matichi handichiti kana ukatitora ti ndakudzokera kumba kwedu kuti ndisunge kunoku kwandiri ndiende kumba SIS-MELLY nevana panoti mari yakawanda handisi kuenda kubasa saka unenge wakungopedzera wakuti unge wakagara just for the sake yekuti wawana mari yechingo yekuti vana vadyi handichaziva ndoita sei SIS-MELLY tatambura ini murume wenyu iye hakupi mari yacho here akangobhadhara rende anomba kuzoita handisisina mari angobhadhara rende kuti handisina mari ane girlfriend here atone mukadzi waanotogara naye anotozoziva kuti mazuva akati svika akati anenge achiomba kwangu mazuva akati svika akati anenge achiomba kwangu maava vakadzi tu ndazvitambira nzoti ndauri kuita ini handina kumboita seandambozvitambira ane mwana here mumwe mukadzi wacho haana vanambobvira vaita mwana ari kutochengeta akadzi nomwe vana vemukadzi iye muri kupi Mikoli
ndiri Cape Town. Saka vana mune 3 papo. 2. 3. 3 vamwe 2 ndevani. 1 wandakauya naye ne1 ne2 wandakaitawo ndanaye. Iyi ndeyechifo. Hey. Hamugoni kuenda kubasa kwake here, muende kubasa kwake munopiwa mari muende kumusha. Nhumbu yakura kaya kuda kuzvarwa. Ko imimi zvamunoziva kuti imimi asina imi. Imi zvamunoziva kuti muri zvamaiona kuti muri monyari kuita zvechikunyenga nyenga mukadziko ko nhumbu imwe yakaya nhumbu yei muna zvara vamwe vana vaviri. SIS MELLY mina ndikudzei zvakaitika panhumbu iyoyo. Ndakatunoiswa lupi mutonzi chadhiswa muswa ndinozvarwa ndichitora nayo yakangobata ine handiri munhu wekuti ndisatoda kana kurara naye but paanouya kuzorara kumba anotokufosa ndingangotika irepi. Pachezvenye hamunyanyi kuyo hamuwirirani anongotenga chikafu chete nekubhadhara rendoindi. Kana chikafu chacho haasi kutombotenga anongobhadhara rendi. Chaanongoita chete mazuva ekuti anenge achirara kumba kwangu ndowaanongouya wanouya pakati peusiku okufosa kuti urare naye iwe unenge usingadzisi. Manje muri kurariwa nemi nemakondomu here sezvo mati makabatwa chirwere anorara nei nemakondomu? Haatobvumi zvemakondomu zvacho SIS MELLY ukataura zvemakondomu zvacho munotorohwa mumba. Hey. Hakola enda henyu kumusha. Enda henyu kumusha. Apa kuramba chikwedzerai chigwere futi pamusoro pechimwe. Obva poenda noita futi nemukadzi uyu. Ndo zviri kutoitika SIS MELLY saka handichaziva ndoita sei kana kuti nditi ndikusumuka kwanda kumusha handina kana mai yaunenge uina. Hamuna hama dzenyu muri moizogona kupayo kana mari kuti muende kana mumba hamuna kanzvija kuti mutengesere kola kuti mutize muende kumusha. Nyaya yese iyoyo takatoisvika kuhadzake nekuhama dzangu but hama dzinokutenera SIS MELLY yokuti unonyazozvibvunza kuti vabereka vando pakandizvara here. Ko chekutengesa mumba hamuna? Munongoziva SIS MELLY maproperty emuno kana ukada kutengesa mubhedha chero pamwe utotengesa 300 of which une vana vangani vekuti vada kukwidza bhazi. Shoo. Haya, ikola I don't know. Handizivi. Because unoona payakaoma kola ndekuti payakaoma ndekuti anzi kukepe muri kusaidi ripi? Ati? Kwanzi muri kusaidi kupi kola muri kusaidi kupi? Hatiyazonzwa iri kubreak. Muri kusaidi kupi rekukapa? Crayfontaine. Wala zin Crayfontaine. Apa nekuzvira kunoita mapamba kana mazvara. Ndiri pari kundinetsa zina ndosaka ndiri kuti ndipo ndiri kuzofunga kuti alright kokungozviuraya hangu nevana vacho right asi kungozviuraya tozoti everything is over hapana ari kununza hapana ari kugena because hama dzangu dzese dzakanditenera hama dzake dzane dzise tinge chingoti adzindo zvokudzinza kwedu anongoti akadzi achisiya saka havana zvatina zvatinokwanisa kuita saka ndochiita sei. Guys, betseraiwo mai ava veduwe. Betseraiwo mai ava varipo havasikana. Betseraiwo mai varipo ava. Vainde kumusha avo. Kumusha munenge kusvikira. Ndinoenda kutongosvikira kumba kwamai vangu vacho sisina basa kuti vachataura kuti kudii ndozoona zvekuita ndichitangira ipapo. Mimba yakura zvenai Juliet yaane 7 months. Yakuda kutozvarwa ende akasenda iko zvino kumusha haachakwanisi kufamba. Havabvumi kumabhasi. Hanzi tipei namba. All right. Dedzera namba yako. Iyi namba yandoshandisa isamira ndikupe yangu 068 68 manual 068 352 6262. Zita ronzani? Mati? Zita?
Munoti Mai Pamela. All right, Mai Pamela. This is what we are going to do. What it is. Mai Pamela, switch aiku video. There is a video, switch aiku video. Pandiri parima. Amuna magetse. Yakuonekera. Ndikukuona, ndida kuona mimba yenyu Mai Pamela. Manje pandiri parima SIS MELLY. Hakuna magetsi. Amuna kana kenduro ndionewo. Zvinoitero ndokufonera kana magetsi auya na8. Alright, ndifonere kana magetsi auya na8. Alright, thanks SIS MELLY. Vati hakuna magetsi avo aenda. Ndakanofona na8. Ndokuti chida pane vanoda kubatsira kuitira kuti tinyatsoona zvichokwadi kuti varimo here vaneningike, but kazhinji kacho chatiri kuda kune vanoda kubatsira anditika tinoda kuti mutenge ari matickets. Please don't give ye money. Ani muri kunzwa? Please do not give ye cash. Ndinotaura vachinzwa. Vatengerei matickets. Vainde kumba. Nokuti muchavapa mari. Voshandisa mariya. Vorega kuenda. Vozodzoka futi vachiti ndakasiza kudini ndakadai. Kana mada kuvabatsira please vane vana vavo 3 na ivo. Find out how much a ticket is from Cape Town to kwaroda kuenda. Antika buy them tickets. Vanokura neticket woinda. Ani mashona. So please vabatsirei. Mwana mukomana asati kamu iwe asati zvakaoma. Asati. Saka please vanda kubatsira namba iripo. Andofunga havana tochi yacho. I think havana tochi. Havana tochi. But ivo face yavo ndaiona angu. Face yavo ndaiona. Sorry my sister, number in comment section. It's not like atisiku ku trust ai, but tinenge tichida kungoti tive tite due diligence kuitira mangwana. Ndechingoti tive tite due diligence kuitira mangwana. Anditi maona. Ininda kutova dauta video call inoramba sei now. No, video call yaita video call. I saw her face but vari murima. I saw her face but vari murima. Face yavo ndaiona. Asi vari murima. Kwanzi face andizozivi kuti face dzemimba dzamunoreva ndedzakaita sei. Face yavo indavaona. Right. Hanzi vari kuface kupi unoenda magetsi. Andizivi asi vari kuti vari kukrandi kunonzi kwavataura kukrai Fontaine. Anzi magetsi asikuenda. Andiziya idiki here Cry Fontaine haina kukura here. Haina kukura here Cry Fontaine guys. Vari murima havana kana tocha. Ndosaka ndati munotenga matickets kuti vaende kumba. Ndozvandataura. Andizozivi mino yavo before naiko zvino zvakasiyana papi simba rasha. Andiwozivi. Andisivi guys, I don't know. Guys, I don't know. There is no electricity even here. No, varikuti vari Cape Town. Varikuti hanzi chanovana pa weekend. Alright, sarudzai ati ndikuenda kupa weekend. Sarudzai patai uyo ati ndikuenda kupa weekend. Handizivi pride wacho vari kuenda kumusha kwavo kupicha kubirati uyo ati ari kuenda kuchanzwa zvizere. Ngati vabatsirei vaende kumusha. Ngati vabatsirei vaende kumusha. Ngati vakwidzei basi tivatengere matickets vaende kumusha. Ngatotengere matickets vaende kumusha. Sezvo vari kuda kuenda kumusha zvitori nani vaende kumusha. Zvitori nani vaende kumusha. Zvitori nani vaende kumusha. Right. Pano mwere guys ada kufona kana kuti for today we are tagara panapa nasi tagarisa. Togumira pano tozokondinya yedu the other time. Iko kunaimi guys ngatimbobvunza zvataita group redu iri re hanzi rinonzi crisis team na Lucinda. Hatigoni kuitawo here group rechikwata chemagunda goriya chinopota chimbonorova varume vanenge vachinesa vakadzi.
guys tombotsvaga mamonya anopota tinda kunovarekita achinorova varume kwese achinorova kuti vadzikama. Shashu huya Shashu. Right. So guys, tobatana zvakare mangwana. Tobatana mangwana nditi. Tobatana zvakare mangwana. Mangwana ndiri kuya nelive. Kune vari kuda kutenga mastenzi. Kune mastenzi ekanzuru. Ari kunzi avhurwa kuside rekumabvuku. Amene kumabvuku. Saka I'm bringing in the lawyer who's representing City Council mangwana. Handitika nde massive sevens ni vanhu vane low incomers vanotambira mari iri pasi vai. Handitika so mangwana ndinavo pano munzwa zvisere, but initial plan yangu navo ndeyekuti ndichaindako kuHarare ndonoona mastenzi acho, ndonoona paperwork paground, toenda kukanzuru zvese, tonofambira zvese ndiri paground, then totangira ipapo. Saka tikuti munhu wese ngaite stand yake. Uyu ndilo yatotaura naye mangwana, asi inini ndichaenda paground, then tonotangira ipapo, ndichiona mastand acho, paperwork yacho, everything background. So yeah, but mangwana vanouya pano tinzwe kuti zvisere zviri kufamba sei, zvakamira sei, then we prepare sezvo chinhu zviri kubhadharwa mbijana pamwedzi. Vana madhumbe might also be interested in this one. Hani maona vana madhumbe a lot of people might be interested in this one. Kana chizi ndeye vanhu vanotambira mari pasi, that means my installments avari pasi. Antika munhu sanogona qualify. And right. Hanzi kumabvuku chera yanita hanzi neche kumabvuku ndichaindako don't worry manje ndichaindako ndinonyatsonoona paground antika. Saka guys ndakuenda hanzi nguva maskati but ndichanzwa navo kuti network yavo inenge iri seboza ri kuHarare kokoko, ndichanzwa kuti network yavo inenge yakamira sei andika. Saka guys moswera boom hanzi maita henyu nekumbotonodza mbuya nana kandaira kwani mbuya nana aiwa pano tinodonhodzana zvipano ndo patinodonhodzana kuti munhu wese ainde aningirire avewo zviri nani, kuti tinenge takatakura zvakawanda semadzimai tinenge tine kutakura kurema. Mangwana chinganiko neThursday kwaita varume vati vada kuti timbambouya pano, vada kuti vamboonesana nemadzimai patinoita wrong, saka vari kuenda kunohura stereki. Maona saka varume ava vachauyawo iri timu yevarume vhesa zimi makadzi mugadzirira naika Thursday mosita nakudzai mogadzirira anditika vati vari kuuya. Saka guys moswera ikakurara dzangu ego kuri kwakachena kasana chikuti masikati kozatove 6 indiri kuti masikati ini yozvo. Alright, morira zvakanaka guys, morira zvakanaka. Aiwa sarudzai rega tigozoona, handi tichazongoona still, rega tigozoona pachafoni. Morira zvakanaka guys, tobatana zvakare mangwana.